Hi. Okay, it's all right. I can just organize with him. I know where Mangwana. Achitora anongondudza tosangana nguwa. Right. Hello guys. Hi guys. Hi guys. How are you guys? Muri say guys. Muri say guys. Muri say yeah. Item share live mchiteza wamwe time mchitega wamwe guys. Item mchitega wamwe. And good morning Queen Silla. Morning. All right. It's almost evening kunoko. Item mchitega wamwe guys. It's afternoon actually. It's 3:20. Item mchitega wamwe guys. Tikurumize kufamba. Item mchitega wamwe tikurumize kufamba. Munzwe makuna kuna ari pano pane makuna kuna pano makuna na idorini ketina ende zvakaoma saka unenge wavhura apa ya ghost une wanepi mazita iwayo une mazvifunga sei hauye bodo. Right. Hi SC, hi Slavi, Nelly, Melody, zviri sei Sibongile, zviri sei guys. Take Aivamwe and share the life. Take others and share the life. Take others and share the life. Take others, share the life, and take others, share the life, and take others. Hi Mashia, how are you Mashia? Really say Mashia. Hande kudeben Mashia, hande kudeben ku holiday na September Mashia. Hande ku holiday kudeben chama team diaries yafunga kumbono nakigwa pa Deben hapa. 1 week tilipo pa Deben hapa tichifara. Tichino roba brai coach ku marcation, tichenda kuma cruise, tichenda kupi join us hande kama Mashia. Guys fambai nenya etiende anyway. Tinoda kutenda guys vese vakasunungura maoko avo pana Carlos Chape ama panyaya dze-wheelchair anditika mari ye-wheelchair tasenda mari ye-wheelchair yaenda tatina Carlos wacho saka tamboona kuti titaure naningikiri tisende kune vesenda kwatatenga kwachitaitenga tazoitenga kuZimbabwe straight taona kuti zvingatiremera kuti titenge kusenda kuZimbabwe straight because hativazivi saka what we have done na tazodecide naye treasurer kuti you know what mobility sender hativazivi rather tise mari yacho kuna iye Carlos Chape straight andimaona akwanisa kunotenga wheelchair ega notozoti anowanikwa papi normally kazhinji atipi munhu mari iye guys tinoisa mari kokoko kwatinotenga but now because ava mai ndaita video call navo ndava tinokumbira kuita video call nemive mobility center vacho pavaita video call vari kumba vakabata chimwana hazvina kuzonyatsobuda mushe ndobata kuti hanzvadzi yangu sotikurisa saka iyi mari yake yaenda yewheelchair iyi ani muri kuona iyi mari yake yaenda nemukuru iyi saka mangwana tikuexpecta achanga achipedza kudi kutora wheelchair yake obva ati yesi mimi mtandwa mupo zviri sei Amanda maiku muri sei etsiedza tsietsi
tiedza nezipitso zviri sei kuti mangwana agozo yachitiudza kuti ndawana wheelchair. Saka wheelchair program done. Thank you, my diaries. Thank you, Mwari akuitire zvakanaka. Thank you. At least Carlos Chapeyama uya ochigarawo pa wheelchair, achirukawo wagere pa wheelchair ipapo, mabed sores ayaya manje akuchigona kuti adiniwo apore. Antimaona akuchigona kuti apore. Mwari vakuitire zvakanaka guys. Mwari vazarire nzira dzenyu pese zvishosho mwewe zvamunoshuvira. Mwari vakuitirei. I assure you it will not go unnoticed. Mwari vandoziva chaiwo. It will never go unnoticed. Andimaona, it will never. Don't just expect unogona kuwana mari back. Unogona kuwana chimwe chinhu chisiri mari, something huge. Mwari kana voropafadza zvavo. Saka ndoda ngotenda isilanga Tabeth talent zviri sei. Guys, ifambisai live tisvike pa 500. Tine nyaya panapa pa andisi ndoti kudi. I don't know what to say. Pazvoda timuzviwire. Handizivi ndo pandozogara pasi so. Ndobva nyatsoti asina Mwari papa ndo complain paya. Ndinenge ndichimboyanza complain chi. Zviri kutagwa nemunhu uyu. Zviri pandiri ndaizviendla sei. Ndaizvigoneka kuti pamwe ndo zvinozopusha kuti vazviuraye. Chii chinenge chiitika? Yes, Barbara. Saka zvakaoma guys. Zvakaoma. But anyway, ndoda kuti mushinzukire from the horse's mouth. Vamwe musashamisika because nyaya iyi yemunhu uyu akauya kwandiri ushu. Anditika ari kuti nyaya yakamboenda kuna YouTube. Handimaona ine vamwe manganga dzine mazita marefu ari involved ipapo. Handimaona saka achataura ega. Handimazvona achitaura ega. Akatenderedzwa kadini asi zvinhu zvacho guys asana mbona zvinhu zvakadara kana mumafamily kwenyu pamwe kudenyu pamwe zviriko. Handimaona ini izvi asana mbozviona. Tara chokwadi asana namboona zvakadaro. Kuti nditi chika kuti nditi kudika ndakashaiwa kana comment yekuti unoudza munhu kuti chi. Makambona ini guys andinyenye kuperegwa but pane nyaya ndakaperegwa. Kuperegwa chacho kuperegwa kuti ndakangoti I don't know what to say, my sister, but I'm very sorry, but I don't know what to say. Ndo zvandakangoita. Because papa sina mira zvakanaka. Right, share guys, share live inde kuma page kwedu, share live inde kuma page kwedu, share live inde kuma page kwedu. Kune nyaya iriko mukwana mukadalibatika kuma inbox kwangu. Kwai kune nyaya iriko. Handina kuiona wani. Inbox ipi yacho. Waisa ku page ripi. Ndamboiona ini. Plus ndabva kunaiti saka ndakarara. Iri kupi nyaya kuna nyaya iwe. Hakuna nyaya. Ndiana isa zita hakuna nyaya. Waisa inbox ipi yacho. Iye pasi Simeri Diaries live yeredu hakuna nyaya dziriko dzakakliwa hakuna uko. Nyaya dziriko dzakakliwa idzi. Unless waisa kune rimwe page iri yakuda. Handisi kuziva. Unless waisa kune rimwe page ukakakliwa uko. Hakuna. Uko hakuna uko. Right. Guys. Akaipa. Ngatifambe guys. Hanzi ngangaiza. Ewe Julika, rega zvitaurega. Ini ndichingozoda kuvhunza paya pamwe paya handi ndakambotaga ndapiwa ndaudzwa iri nyaya. Saka ndi ndakambataka. Pani ngoda kuchambira kuti kopaya kurangaridza kuti ayanze kudzokera paya ayanze kupafambisa chaipo. Hanzi ndasenda message. Right. Iri kupi message iri kupi? Where is the story? Pananya yapa. Kadzakari pana sekuru ari papi? Nyaya asandaiona. Asandaiona nyaya. Hande guys, tave pa 390. Tipa 390 hande. Ande tapa 395. Tapa 395 ande guys ande tikipa 500 titangi kufambisa nyaya ina ya Facebook live yaindi vumira kuisa live pa TV like YouTube ila Simeli. Facebook aiti aiwa ndizvozvo aiti shuwa mnina wangu aiti andi tikatatu pa 400 ande tapa 400 picture. Hey,
ukaripo nehamasikana sometimes izvo zvinoita unotozvara mabnormalities iwaya zvakaoma. Hey, zvakaoma. Hande ita 400 guys, hande toni ndigai ndifano dedza munhu wacho afano uya atiti zvokuzonza nzi inyayei Jeki ndiri kutsvaga naiwe Jeki naiwe andichina namba dzako ndiri kutokutsvaga ndikumbiro ndisiro message kana ku messenger ndikuzokupa namba pane kabasa so pane kwauri kudiwa ndikutokutsvaga naiwe ndaitovhunzwa ndikuchinzi ndikati nditotrai kutsvaga kuti namba yacho ndeipinda namba yakaina Jeki phone yacho ino yakainda handichina yakazorashika handichina. Can I share your live on a page? Yeah. I no. Kushare auro ino copyright Julie. Ukatora unfa kunduudza kuti ndokumbira kutora live yenyu party yakati. Usangotore chat. Kushare kuna basa you can share. Unibate Jeki kune kanikikiri. Pane zviri kuitika zvebasa. Right, hello dear. Uri say. Sorry, ndiri right inini atisonda kunokana ndotana munda kumisa right ini ndaripa life andika sekuya kwawakaita yanditika sekutaura kwakatanga kuita neni uchindiudzitsanangurira nyaya tine time yese in the world tichange takanyarara toda kutsanangure usasire pana pasiri kuditeri chero wakambopinda nepasiri pebhini tinoda kuzviwa kuti mumwe musi ndakambopinda nepasiri pebhini ndikazokwira pamusoro pemota tinoda kuwa zvose tiri pano saka rondedzera zvako nyaya yako take your time and tell us the story sezvairi. Alright. Sisimeli nyembe kamira yakadai. Inini ndakakura tichigara kuChipinge naamai vangu nanasisi vangu. Saka amai vangu isusu munhu akatizvara. No, you are allowed to cry kana zvarema pano unobvumidzwa kumbopota uchichema tinenge takatinewe tinobvumidzwa kuti uite step by step kuchema therapy. So you are allowed kana zvarema you are allowed to stop andika wochema kana kumbomwa mvura you are allowed. Pano pa hospital pano. Alright. So yangu zvakadai musisheli zvataigara naamai vangu nanasisi vangu takazvarwa tiri vatatu. Asi amai vangu inini munhu anga nedambudziko rokurwara pfungwa. Saka zvandambudziko rokurwara pfungwa vakangoti zvavo vachingorwara pfungwa saizvozvo. Vatizvara vachingorwara pfungwa. Saka takazvarwa tiri vatatu kutaura kuti tese hatiziva baba vamwe chete ini nanasisi vangu. Ndinasisi vangu wakuru anonzi Daina, wachitu anonzi Tsitsi, ini ndonzi Jessica, tese tiri vatatu. Mai vangu hatizivi kumba kwavo kuti ndekupi kumusha kwavo vanobva nokuti munhu anonzi kwese kwanembofongo wemaprofita. Vaiti kumusha kwamai vangu kune nyaya yengozi iriko yakaurayiwa munhu, saka ngozi iri kunzi inoda kuripo. Saka zvaida kuripwa ngozi yaisaziva pekubata mengu amunhu akura mato amunhu akura chegore ravadhirizive zvehandirizive hangu. Saka vaiti zvara vachipenga kudaro vakazvara first born yavo vachingofamba nerodhi vachienda vakasvikawo pakukura vachingofamba. Saka musikana mukuru paitaura iti pamwe pacho taitomborara musango tichirara pasi pebhiriji kwasviba tingofamba pamwe taiteera power line yemagetsi tingofamba tichienda nerodhi kusvikawo musikana uyo ati kureiwa azoendawo pane rimwe purazi raakasvika ndokunotsanangurwa nyaya yake ndobva apiwa vanzi chiuya mugare apa. Asi nyoti mai vangu vairamba kugara panzvimbo nokuti urwere hwacho hwahuri hwokungofamba nenyika vachienda nerodhi. Saka vaona pekunzi vaakugara paye mai vangu vakakundikana kugara nokuti munhu airwara pfungwa. Sisi vangu havakangoshanda papurazi ipapa zvinombotora nguva zvinogona ita izvo zvegore nemamanzi ndobva vatangawo kupenga iyo mukuru wacho wokutanga atangawo kurasika njere ndobva zvangoita semu zvaiita mai ndozvaakungoita musikana mukuru. Ndobva tasara isusu tiri vaviri ndandichiri mudiki. Zvana ndichiri mudiki uyo wandinoteera wacho akabva aroorwa ndobva aitawo 4-5 years
mbereko ichishupa. Aita 4-5 years mbereko ichishupa nobva azoita mwana. Achingoitawo mwana hazvina kutorawo 2 months mwana ari mudiki ndokutanga kuita kurasika zvakare njere. Atanga kurasika njere 40. Saka inini ndini ndasara Smelly ndinasara ndiri ndega. Saka zvavangoita vanhu varume vangoteka advantage yekuti vanhu ava vanorasika njere vakungovapa vana vachingozvara vana vachingoendawo mukuru ane vana vake 5 wenumber 2 ane vana vake 4. Inini ndine mwana 1 kusanganisa kuti vana vese ava vakuti mai ndini. Inobva ndoonawo kuti sinzi ndakaenda unoroorwa mireji yachanga yakunetsawo murume wacho achingopopota ibva kubva wakadhakwa achingotaura zvakasiyana-siyana. Bheta ndidii ndichingotukwa muri vapengo munodii bheta ndibve ndidzokere kumba. Ndibva ndadzokerawo kumba kuya papurasi paya ndokunogara nezvivana zviya zvainga zvichingozvariwa zvichingosiyiwa. Panapa mapurasi kwacho ndekuya kwokuti hakuna kana kwaunokwanisa kuwana kana richo aiva mapurasi evarungu ekare aya ekuti mapurasi aya unogona kungowana richo rekunzi sakura apa kana kuti tsvaira kana kuti ita sei, but izvezvi hakusisina nekuti ava mapurasi echi izvezvi ndisimela hakusisina purasi rekuti vanogona kana tinogona kushanda kana sesa. Ndakabva ikoko ndichinonotsvaga basa kukaroi kwandandanzi nevamwe mai ndishandiro mushopu. Ndakavashandira for 6 months mai havana kukwanisa kana kundibhadhara. Ndakamboda kushungisana navo ndikaona kuti inini handikwanisi goni kuvashungisa nekuti inini handina chitupa ende handisina nzira yekuti ndinoenda nayo koti ndizonovashungisa. Saka vaiteka advantage yekuti inini handina hama inogona kumirira nyaya yangu. Ndobva ndaonawo basa pamwe rekutengesa mabhero. Ndobva ndatanga kutengesa zvakare mabhero ayo. Saka ndakatengesa mabhero kwe 2-3 months. Ndobva ndaona kuti vana varuku vachiri vadiki kuti ndigare inini vana havasina munhu anogezesa anobikira anowachira. Bheta ndotora vana vanditange kuloja. Ndakatanga kuloja pamba pandakatanga kuloja Tsisimeli ndaloja pamba pai ndakugara ndanotora vana vamwe vadiki vanga vati kureya. Ndakavaudza ndikati munosara ndikachitengesawo chikutumbirewo $10 ndichibhadharawo school fees ndikatengesawo. Saka ndakangotanga kuhodhawo zvihembe zvangu maharare ndichitengesawo zvekumbare ndichitengesa. Ndikatengesawo $10 ndopawo $10 tengesawo $20 ngopawo $20 ndatengesawo $5 ndizvozvo vana vachingorarama vachingodaro. Musi woti vashayawo chikafu ndizvozvo vanoshayawo chikafu. Wani wacho wandinototi sisi wangu wenumber 2 wacho ndiye umwe anotombogara pamba nokuti anopenga ari pamba anoziva kuti ndogeza ndinobika kana pasitorinawo hapana nengangorowo munhu achingorwara nepfungwa achitaura ega. Saka ini ndakapamba pandairoja apa ndakagara gore pepamba ipapa. Kubva ndasvikawo mai vepamba ipapo vakandibvunza kati mwanangu sei usingazorori every day hauna zuva rekuti unozora. Ngati mama ini mama ndine dambudziko rangu. Saka dambudziko rangu rakatarisana neni. Ndini mai ndini baba ndini zvese. Saka ndikaswera kugara ndichikona kuswera notengesa handioni zvinobuda. Vanditi saka vana ese uinawo handevangu. Ndakati uyu ndewangu. Ava 2 handivasisi vangu vakuru, ava 2 handivasisi vangu vadiki. Vamwe vaiva ndotaura navo vari kuchipinge ndokwavari. Vakati saka chii chiri kuitwa kuti utore vana ese? Ana mai varotadza vachengeta here. Vatsanangurira kuti ana mai vavo vane dambudziko zvokurwara pfungwa. Sisi vangu namai vangu vanongofamba nerodhi vachienda vangoitawo vana 1 week vari murodhi. Vamwe pacho vombodzowarowo vachidzoka ipapo vomboitawo day kana 2 days mwe achibudawo achiendawo kwake ndizvozvo. Saka iwe ndikasatokanga mwana waruka havana kwanowana chikafu nokuti kumapurazi kwewo kuti kwakatoparara kwakwekare Tsisimeli. Saka mai avakateka advantage yekuti ininiwo nditori nedambudziko rangu randisina munhu anogona kundimiririra. Mai vakabva vatanga kundigadzira nini.
mai avandigadzira ndakatanga kunzwa gumbo rekudyi richiita chandobhonzo nechekure kure zvichikwidza zvoti west pasi peguvhu mudumbu muchesti zvoti tongoti saidhi reraiti rese iri. Saka ipapo ndakatanga kurwadziwa tetemeli, ndikaenda kuchipatara ndikazama kurapiwa, ndikaita sei ndikazama zvese, asi zvakadini zvaramba kudaro. Ndakasvika pakupererwa tetemeli, ndaikageza for 5 months ndichingobudisa maropa mukona ndakakutumirai magodo aya makudu. Zvasvika pakudaro tetemeli, izvezvi urwere pahwakanga hwakuda kuita huri nani ndamboda kubatsirwa naumwe madzibaba, zvinotora nguva. Madzibaba vakabva varwara ndobva vashaya vakabva vafa. Apo ndiye munhu andaita anotombondipawo munamato wekuti akandipa ndikashandisa ndinombobva upenyu kuita marwadzo zviri nani. Mushure mekunge zvadaro tetemeli, ndakabva ndatanga kunzwa kuti mune chinhu chiri kuopareta muropa rangu ini, chiri kutoraramira munyama yangu chinofamba, chaakutoita zvekuti chikapinda munzeve chinonokoma kuisa sound yachinoisa munzeve, chikapinda muchesti ndinobayiwa kubayiwa nebanga, chikapinda mudumbu chinosunga zvekuti handimuki, chichingosunga ndobva ndatotanga kubudisa magodo eropa. Tetemeli ndafamba ndaneta, hakuna kwani kwekuti ndinokwanisa kuchemera kana ndinogona kuudza nyaya yetetemeli handina. Saka hatisivi miteto kuti ndichapora sei. Vana vandinavo sofa havasi kuenda kuchikoro, vakapedzisira enda 2024. Saka hatisivi ndichadii tetemeli. Tetemeli, ndakateerera. Mwari life yanondisarudzira yakaoma, handigoni mimi. Right, mushure mekunge zvadaro tetemeli ndakabatikana, ndakafunga kuti bheta ndiuraye vana ndizviurayewo. Mushure mekunge ndakuda kuzviuraya tetemeli, ndakaenda kusango kwandakaenda kusina kana munhu anesungidzira kuti anofamba. Ndakaenda vanokura mutima wangu, zvisineiwo pakadarika vamwe amai. Mai avadarika vakandibvunza kuti ko muri kuitai mai vandokunditora mubvosa mondikansela kati takabuda akadini. Hapana, ndibva ndadzokera kunogara. Landlord vangu aya ndabva ndamboda kuvabvunza, asi zvakandiremera nokuti kwese kwandaienda ndaingoudzwa nezita ravo kuti ndemunhu akakugadzira, akuda kuwanawo pekuturikawo zvinhu zvake nekuti hauna mumiriri. Ende nanhasi chitorimo zvokuti chinotofamba, chikatofamba chikapinda musoro, handigoisimudza musoro unorema, ndoramba ndakatsikitsira. Chikapinda muruoko, handina chandinogona kana kuita tetemeli. Saka ndasvika pakutama pamba paya ndichakwanisi kuwana rendi, mari yechikafu, ndakanogarawo kunoitwa zvemabhinu. Ndichida kuzama kuti ndiwaniwo kuongoisa musoro, mari yebhazi handisisina. Kawadhiropu nekamubhedha kandanga ndakatenga chandakurwara ndichitengesa. Ndakasvika pakutengesa siku mani ndizakamba kuti ndirapiwe, maprofita achiti tipe mari ndichibhadhara, asi takabuda hakadini, hapana. Ndakasvika panguva yekuti ndanoisawo kamukukuwo kangu ikoko ndikanogara. Saka pane vana vevamwe mai vanogara mudhuze nekumabhini ikoko. Vana vavo vaya vakasangana nevana vangu ivondo, vatanguwo kutamba. Mai vaya ndokuzobuda vachitsvaga vana vachida kuti vana vangu uyamite sei, uyamudye sadza. Vavatsvaga vachiti uyamudye sadza, ndokuwana vana vangu vari uko. Vakati ini muri kuite mabhini, uyai. Mine kumba kati agara zvikanzi papi mai vaya ndokuuya pamba pamuchipurasitiki mandanda kagara. Ndobva vatanga kutaura neni, vakati munogara kupi, ndonoona venyu kunototi togara panapa. Vakati vatsanangura kuti ndonzi Jessica. Vakati oraiti kowe nenze urimugarei kunoko, washaya zvimwe zvekuita here? Ndikati ndozvitoripo. Andi inga ndafara uresazita wangu. Akati munonziwo Jessica? Zvikanzi ini ndonziwo Jessica Michelle Chiteteku.
Ndakati inga ndafara kukuziva zvamunosaidza wangu. Takatanga kugara chikurukura, ndakasvika pakuti tizorwara zvesirasi, kutadza kumuka kana kutadza kuita sei. Asi mukadzi uyu akanditora akaenda neni kumba kwake nevana vake. Challenge anonodzwawa nerumu. Ana munin'ina wake anonodzwawa zvakare 1 room. Ndobva anditi unogona kurara nemunin'ina wangu nevana vako ichiona kuti warapiwa here. Tetemene ndakasvika pakutadza kana kumuka kana kutaura kana kuziva kuti ndinani. Asi haana kumbozvifunga izvozvo kuti munhu wandinayo haazi hama yangu. Akafa haana kana chipfupa. Achiziva kana hama dzake kuti chichamuendesepi chamuisepi. Nanhasi tetemene dambudziko randinaro nderehurwere kun'anga kwandakamboendawo ibakuda ifuye. Ndakasvika ndiendeswa pan'anga. N'anga yakasvika ikataura sezvayakataura. Taura mazita, taura ako mazita nokuti zvinobatsira vamwe kuitira ramangwana. Taura zvako, hausi kutaura zvakaipa. Taura ako. Alright, tsamwari yangu yakambozama kundibatsira nemari yotakanga kuti pane muprofita ondipinzawo bhazi ndoenda naye unondimirira onzwawo nyaya dzangu. Parasvika pane n'anga uendooneni ondimirawo nyaya dzangu, asi kupora kwakaramba tetemeni, kwakaramba. Ndobva azoti inini handisisina mari, sinzi ndine vana vangu handa kudya kupfeka nekuita sei. Tinini rega titozama kuita zvokuti wogona kuenda kana kuStar FM. Ndinomboonawo vamwe vanoenda kuStar FM vachinofanangurawo matambudziko avo vachitsvagirwawo n'anga nemaprofita vanozvigona. Vamwe vanozvigona vanogona kuti ngauye kuno titese timubatsire apore. Ndobva vazofonera mukoma Robert. Vafonera mukoma Robert pakuHarare vakavatsanangurira mukoma Robert ati kana muine mari timukwidzai bhazi. Atini auye vadakwira bhazi ndokuenda kwamukoma Robert kuya. Mukoma Robert vakangoti direct kuti waburuka mutauni tinonosangana kumba kwen'anga kwainzi vanonzi Gogo Shumba, asi hanzi munobuda kwavanenge vasekuru Shumba. Vanonzi sekuru Shumba kunonzi sekuru Shumba kunonzi kuchi angari kupi kumarcation kunonzi chi ku Glenview, Glenora meno. Yeah. Naenda ikokuye ndakasvika ndikarapiwa ndikapuwawo mishonga yandakapiwa. Mamuziva Shumba handiti guys, mamuziva Shumba ka tine nyaya yakamboya panapa yake. Mamuziva Shumba handiti, you remember that lady of South Africa uya maiziva nyaya Shumba? Ndirambeni mushonga uya ndikanzi chimbogara panapa zve2-3 days tichikurapa hazvinopera. Ndagara zve2-3 days mukoma Robert akati iye nyaya yako yanzvadzi yangu kuti ugone kubatsirika kuti uwane vamwe vanhu vanokwanisa kukurapa nekuti uri kuchema neurwere, uri kuchema zvakare nevana kuti vana havasi kuenda kuchikoro. Ndikati zvikanzi taakutotora vhidhiyo toriposta. Ini ndakaenda netarisira kuti ndirapiwe ndipore. Ndeshuwa ndakagara 3 days mishonga ndakapiwa ndikashandisa kusvika pakupera, asi hapana chakachinja. Asi nenyaya yenhamo urombo tetemeni wakashata. Tinoti nhamo tetemeni chakashata. Hamuna kana munhu kuti waonekwe semunhu tetemeni, aonekwe semunhu. Ndakasvika pakugara 3 days ichingodyiwa mishonga yangu zvaiitirwawo vamwe nezvaiitirwawo inini zvanga zvakasiyana nini yekuti handino mari. Ndabva ipapo ndonoti handina kupora inini zvakaoma. Mai vasvika pakuti kumashure setaenda kwasekuru vakambondiendesa kwaprofeti Tifred kuma1-on-1. Takaenda pachechi hatinokuonekwa dambudziko redu. Tikaenda vakanditi sinini ndine shungu zokuti upore ugone kuchengeta muri nekuti iwawo kanzi wafa iyi muri ndauna yangofawo hapana munhu andamboona kunochengeta vana. Kuti mai ava ndakatoenda navo pana amai vangu akasvika vakaona kuti hapana kana munhu aripo imba yacho akangoroka imba kakuda kutodonha. Vakati saka zvinotoita sei? Ndikati inini handizivi ndozvitoripo ndobva tadzoka taenda kwaTifred kuya ma1-on-1 vakandibhukira ma1-on-1 ndikaona profeti
ndaona profeti handina chinhu chakakwanisa kutaura hapana kana chinhu chakachinja ndakangona zvifasta zvakatobuda ndokuenda ndobva vanditengai maanointing magawa chibhodhoro 4 vakatenga maanointing aiita $15 chibhodhoro saka ese aiita $60 vakabudisa mari yavo vakatenga maanointing aya vachitozama vavaridzira murume wanga asingazvizive vaitoita zvekuti kumurume uyu vaitoti kumurume uyu ndikudawo mari yekuti nditenge zvakati kuti vaone kuendesa inini kwandaida kuti ndinobatsirwa kwaFred ikoko ndabva kwati Fred vakambotanga timboendaiwo kwani kwaProfeti Miracle Po kuri kuponera ramwe taenda kwaProfeti Miracle Po handina kana kuonekwawo mari yaidiwo yema1 yacho inini handiikwanisi tete handiiwane nanobvira ndaimbobata mari yakadaro ndabva pakudaro paye vakatanga timboendai timbonokumbirawo ana sekuru tashu vanobatsira vanhu takasvika tikanzi panodiwa mari kuti murapire pasina mari hazviite takabva tikadzokera vakati ndinondodii ngatimboendai kwasekuru Kanengo taenda kwasekuru Kanengo kuya tasvika totaura nyaya yedu zviri kuitika sekuru Kanengo vaye vakati panodiwa mari tabva tadzokazvo zvakare izvezvi ndafamba kwakasiyana-siyana tetemeli ndaneta handisina kana mari marwadzo haaperi inini wacho ndikanonoka kudya ndinorumwa matumbu kana kurumwa kuchest kunge ndichirumwa usiku huye handirari ndofunga makataura neni usiku hwese ndinorara kochena nekuti kana kuri kunzi kwatosviba kwakuma10-11 ndine masaundi andinonzwa ene pane zvinotoitika zvonikarava ndinomuka ndiri murwere ari serious saka tete inini ndinoti zvinane kurara kwachena masikati usiku hangu ndakagara nekuti ndee ndichiziva ndikarara madambudziko mai ava handina kumboziva kuti ndo unhu hwavo indaivatorowo saamai nekuti iyo vaindibatowo semwana tichitotaura zvakanaka ndisingaosiwa kuti mama ndokumbirawo kuti unopiwa kuti wasinawo kana uvhu vaitondikumbirawo semwana wavo saka mume akatorawo advantage yekuti pagara hapana mumiririri hapana vanondizivawo kana Edith ndiri kukuda pano Edith usabve pano Edith usabve pano kusvika live yapera ndiri kukuda pano Edith ramba uri ipapo uchikomenda zvako uri mucomment section Edith uri mumwe wangu nhasi asandambokukumbira favor Edith I will start today to ask you for a favor ndarwadziwa ndanga ndichichema hangu but ndasingadi kuti ticheme zvokuti unoonekwa ndarwadziwa uyu munhu avati ndofunga ina ndiri ku night shift ndataura naye kubva ndakafunga kuti pakandisira message kuma7 atichavata ndione message dzikupinda kuma12 1 2 dzekuno 4 dzekuAfrica 12 dzekuno ku2 dzeuko kuAfrica aripo muri kuhwanyai guys kana ndikatodza mhindo dzangu ndangomupindura tinosati chi andina chekutaura I don't know what to say ndatichipa ndataura newe panyaya yako ndakuti chi maaudio Hello, Jesse. Andina kwanza kupedza kutaura maaudio ndamudza ngati I can't finish your audios. I can't finish your audios. Ndatadza kupedza maaudio ako because ndandichitochema. Handimona ndaichera maaudio sake ndichidonedza musodzi. Ndikona kuti it was not good for me apa ndiri kubasa. Ndapesa ndamudza kuti usachitega kurambisa maaudio. Ndichakwanisa kuramba ndichiterera maaudio ako. Handichika then tozongodi sezvonga ndadakumbira kuziva nyaya yacho sandauya naye pano ndozongotaura nyaya yacho chi mangwana acho wayo kuti chateerera ndokanganisika mental health ndiri kubasa chirega kundiudza handimona ndozvandamuita because yandiita kusvika pabhonzo guys handimona even ndichimubvunza kuti saka uchiya kwatiri unodei regai apindure munyatsokuona kuti ati ari kudei achiya kwatiri taurako pedzisa nyaya yako inini chikumbiro changu sisineri ndechekuti ndirapiwewo ndipore ndiwanewo munhu anotirapa nekuti vese vanotirapa chiri kuti vanoda mari inini mari yavanoda handina kwandinoiwana kumashure ndichiri kugona kushanda vakasvika vandaibhadhara ndichirapiwa asi hapana chakadini hapana chakabuda saka
ndinoshuvira kuti kana pana anokwanisa kundibatsira titi meli kuti ndirapiwe ndorapiwawo ndopora ndikwanisawo kushanda ndichengete vana vandinavo 10 ava naamai vangu nevamwe vese vati vachifambawo nerodhi pane pavanombouya uyo anogara pamboi ane mwana mucheche nonga makamuona mwana wacho anogara pamba nevana kuti ndigone kushandira vana vaende kuchikoro kuti 2024 vana ndopakapesira nenochikoro school fees ichishayikwa kusvika izvezvi saka umwe wacho akazongonyora noti kugovernment school ainyora form 3 but vana ava chimwe chiri kunetsa titemeli vana havana zvitupa chero kuti wegrade 7 yacho zvakatonetsa nekuti haana zvitupa inini wacho ndokunzi mai ndasara handina chitupa kuti nditi vana anyora form 4 uyu kuti adai pakatoshata havana kana chitupa saka nditetemeli ndokumbira rubatsiro rwekuti kana paine anokwanisa kundibatsira nyaya yangu indipore. This is sensitive now. Zvandiri kutaridzai apa guys right now naizvo mapicha evana handiti pandiri kuda kutaridzai right now pari very sensitive. Kana une moyo mutete usatarise andika kana une moyo mutete usatarise but tiri vakadzi nevarume varipo. This is a real life guys. This is a real life story. Ilife ikurira mwana umwe munhu anditika ilife akutaura nyaya yake history ilife history yake anditi paipa ataura kuti ndikatanga kupindwa nechinhu ndikatanga kurumwa ndinobuda magodo. Kana usina moyo mutete wakasimba usatarisa anditika magodo andiri kutaridza yaya ari kubuda mumunhu anofamba. chino chunhu zvechokwadi tete chirimo ndakadzuriwa zvinhu zvakawanda zvine mavhudzi zvine chii zvine chuma ndinzibhadhara itengai mafuta api ndichitenga noti panguva yacho ndaichiri kugonawo kuwana madhora acho ekuita ekutenga asi hapana kana chakachinja. Hold on Jesse. Josie hold on. Jesse hold on. Uyu ndiye number 2 wacho ushu ndiye sisi ave pakati vari kurwara futi njere ava ndio vamwe vacho ava vari kurwara njere ushu ane red ushu ndiye umwe wacho anditika ndiye umwe wacho ane njere iye ndiye ushu right chendera mberi akupedzisa apo. Saka ndonyaya yangu tetemeli yechunhu izvo chichandishungurudza mapopapatesonotaura kuti kana chinhu ichi tisina kufa hauna zororo uchasvika pakufa uchangofa nenzira iyoyo ino ndomafira muchaita. Vamwe vanotaura kuti inini ndinotenda zvapipi zvekubata asi dai kuina anogona kubata wechokwadi waibviswa mwana wababa wangu nekuti zviri pauri zvakaoma. Hanzi iwewe une dumba remhando yenyoka rawakaiswa nemunhu anonzi Catherine Ngunuwe ende ndonzi tara landlord wangu asi munhu wani kuti ndizotenda nyaya iyi ndafamba ndingoti ndagona pane machira ndiripo ndikaona panei ndiripo ndakasvika pakutadza kufamba pakutadza kutaura ndikuna baba kuzoshayawo vaitiwo ndinobhilivha muzvinhu zvamwari vaingoshandisawo mvura nevhu havanawo zvavo vasaibhadharisa zvavo asi zvisinewo mwari akazotongoone pasipo vakaitawo sei vakazofawo. Saka izvezvi ndiri padambudziko tetemeli dambudziko randinaro rakaoma vana vandinavo havana vachikuti vapfeke kana even ane dhende zvaro tetemeli kana nedhende zvaro tetemeli kana hembe anonotwa haachaida ngangondipawo vana vapfeke kana gumbezi zvaro rakaparuka vana vanenge vofuka nekuti izvezvizvi pamba pemunin'ino wasanzida wangu wachari kundibatsirawo anenge achitiwo inini ndine munhu wangu anondibhadharira rendi anoda kuuya tizorara saka handina munhu wekuti andikwanisi kuti azouya panapa iwo uripo anenge achikomplaina una sisi rake asi sisi rake nekuda kuti havatomarare kuti vanditi imba hazvinini hazviite vanenge vachitorwadziwo ini nacho kuti ndiwanewo mari yebhasi kuti nditame kubva panapa kuenda kuno
So phone yako yakubreaka. Phone yako yakubreaka. Phone yako yakubreaka. Zvakunzwika manzvanani. Dati chero zvikanzi pana akashunguka kuya kuzoona panogara vana nepandinogara kana kuti kwandiri kutaurawo anotouya akaonawo akapupura chero anoti akaita chipushi chekamana ndinokumbirawo tetemeni vana vaonawo chekupfeka nekuti inini zvinhu zvakandiomera tetemeni zvikaramba zvakadai beta hangu inini nevana vacho atiwanzoda ona Jesse pana patiwanzo kugamuchira mashoko ekuudzwa kunzi zvikaramba zvakadai ndinozviuraya rika ndigare ndakukorekta ipapo kana kuti ndoda kutozviuraya atidi notita kufila kuti blackmailer anditika say your story andika vanhu voteerera story yako zvekuzoti ndakuda kufa kana kudini atinyanyi kuda kuti tizvinzwe panapa, right? Guys, we've got this lady here anditi ndewe chidiki ndofunga story yacho mainzwa ana mai vakakazvarwa nemwana akazvarwa namai vairwara njere, mai vaingofamba ma-street. So in basically what I'm trying to say is mwana uyu musikana uyu vana ava ndo hama dzake, haana baba vanoziva, haana hama dzaanoziva. Vana iva vari kutozvagova vachingouyiwa nawo nemasisters akari kurwaraya ndo hama dzake. Saka the story kune vachangosvika, the story is mwana uyu akazvarwa namai vairwara njere vaingotenderera ma-street, asi vakazvarwa vari 3 vasikana. So that means vese mai vanongombeya, vanongofamba vanhu vanongorwara pfungwa. Muza vanhu vanorwara pfungwa vekuZimbabwe vanenge vachingochera pamabhini vasvikaodla ipapo ogara odini, vanhu vachingoita advantage navo. Ndo zvakaitwa mai vemwana ushu, ndo vavazvariswa vasikana vatatu. Andika vasikana vatatu ava vazvara kudaro, mai vanongombeya vachingofamba nanhasi. Saka zvakazoitika kuti vasikana 2 vaya vamwe vachona vana sisi vake handi vakazoteka kurwarawo njere, vaiva vatori vanhu vari right, vakatomboita kutomboshanda, asi mumwe mukushanda imomo akabva tanga kutongopengawo futi, ndobva tanga kutorwara pfungwa. Atanga kurwara pfungwa kudaro ndobva umwe wacho futizve kumurume kwanga arorwa aenda tokuti aenda kunogara kumurume ndozi anororwepi, aenda kunogara kumurume ndobva tanga kurwara pfungwa futi. Saka vese vari kurwara pfungwa vanoenda handi, asi kune one uyo ane red anonzi anoenda achidzoka. Saka pakurwara pfungwa kwavanoita varume vari kungotora advantage navo, zvekutoti umwe uye atove nevana 5 umwe ave nevana 4 kuna nozana baba ivana ava vanongopuwa vana. Varume munongozivawo varume vanongobata munhu kana vangona kuti mukadzi handi kune umwe andonzi anorwara asi anobvisa kuti kunogeswa. Saka varume vanongoti uya votoita oita nhumbu. Family planning haizikanwi munhu ari kurwara njere. Saka vasvika pakuita vana 5 umwe akaita vana 4. Saka munhu asara ari 1 achiri right ndiye animaona. Saka vana vese ava vari mumaoko make. Iye wacho manje mune chinhu chachorwara ya ndopamazoona magodo aya anda kutaridza yanobuda aya echinhu chanenge chichine chakati ndindotlaka kana kuvata kuti chinogona kuzondisvika kana kumoyo chikandivhara andika haana birth, haana kana iye haana kana birth certificate. Vana vese ava vari iye ane wake 1 because akambenga zama kuenda kumurumewo zvakanoramba, ane wake mwana 1. Saka vana vese vava navo 10, but pari kugara iye akagona kutora vadika ndo vaakatora paanogara panochengeta nomukadzi uyu akati vadiki ndogovasirani. Ndobva ati kune vakuru chisaiva makagara kumapurasi kwavagere ikoko handikwanisi kuti ndoenda nemi kupi ndinochengetwawo handina, hachakwanisa kushanda iye pachezvake. Saka vana vese hapana nebirth certificate, havana mabirth, iye wacho haana birth, right? Saka tine process yekutanga panapa guys kuti atange anzi kubaya jekiseni. Florence zvimwe zvinhu ngatifungei vasikana, munhu ari kurwara njere anofamba achingoenda unomubata kuti ande kuhospital unobaya jekiseni chirudzi, unomubata chirudzi haatobatiki tetemeli noti anoenda chakaita 2 months ari ikoko seye mukuru unozongoonzwa kuti takamboona kwakati ane nhumbu yakura. Saka ini ndichiri kugona kushanda ndaitoni katengesawo ndotengawo kapreparation okahembo kusvika otwawanda ndopa mwana wawanawo chokubuda achipfeka. Saka handina mabatiro andinomuitira kunhu ndinongwana dziripo, right? Saka nyaya iripo panapa ndeyekuti totoda kutanga pabirth certificate chakuti aite birth ushu iye pachakabva kuti aite birth, but nyaya hombe nawo akwanise kushanda, ari kutsvaka kubatsirwa. Andika ini ndosaka ndati Edith ndokumbira kuti umire baba Edith ndozati Edith ataura kuti baba vake vanorapa zvokutodaro. Andika vanonzi vanorapa zvokudaro. One thing that I like about Edith, hanambovhera akauya achiadvertisa baba vake pasocial media. Tinotongonzwawo nevakaenda kuti baba vake vanorapa zvisingaiti.
ndosaka ndinoda kutaura nababa vangu kuti vamurape mahara. Handimazviona. The power of social media. Iditi tingatatafugamira baba tikumbire zvedu vambomuzamawo mahara. Asi ndambonzwa iditi achiuya pasocial media achiti ndiri kumaketa baba vangu. But baba vake vanoti zvisvikire hombe kwavanogara uko kumamisha uko. Anditi saka right now tiri kungotsvaga pekuti akwanise kubatsigwa. Dai zvaigona kuti zvibvise zvinhu zviri kumushungurudza izvozvo. Handiti maona. Because ndatini ndikatanga kuti akasataura kuti ndakafura nepakati. Mazita chatanga kunzi wadi kumboenda kwa prophet Ningi, fura nekwa prophet Miracle, fura nekwa vaningi. Saka ndakuti taura kuti munzoti pakapinda napo ndepapi. Mwana uyu akaenda kwa vashumba, munovaziva, akaenda kwa Navatashu, akaenda kwa Kanengo, akaenda ku prophet Miracle, akaenda kwa Tifred. Andika akambeya achinda kwese achizama kuti vamukudanga rapiwa. But it's like ku Zimbabwe kana usina mari. Kumwe kwacho naingobatsigwa hapana chaita. Kumwe kwacho nanongonzi toda mari. Andizoti ni situation iripo, everything is now about money. Munanongofa vanogona kubatsira varipo. Vachikutaura kana usina kubata mari yako isati kwanisi kubatsira. Kuti vangompowa makwenzi, andi vari kunochera makwenzi aya. Vangompowa makwenzi ava kunochera amwari mahara. Ungoti chimwawo makwenzi aya uite zviri nani. Vakati vanoda mari. Ma 1-on-1 kwakanzi ati kwanisi kubatsira kana usina mari. Ndo patasvika. Ndo patiri panapa. Antimazvona. So guys, ndinonga zvehembeka itori secondary issue yoyo. Right now inini ndikutochemera kuti dei anga atokwanisa kuti abatsirwe. Ndo chiripo mwana wechidiki. Sorry guys, ndaisa madoro angu pafuta kubika madoro. Thank you, mnakandipa madoro. Atiti kutukuda kuti abatsirwe kuti akwanise mundu wechidiki kuti akwanise kushanda. Handimona hanzi ndakerea coach I am moving to Zimu. Oh, wakwenda ku Zimu. Okay. Hanzi I can give you chandinazvo. Thank you. Hembe. Ndine dzimwe hembe dzakawanda zvokuti dziri ku South Africa uko. Ndinadzo uri kupi dia? Uri kupi? Jesse? Uri kupi? Atisko fone kweri kubreaka uri kupi? Tia munhu kandi mudrope ndifone futi. Okay. Thank you kune vari kuisa namba dzemaprofita. Thank you avari kuti ndei mahara. Thank you very much. Tichamupa zvese angosama zvese. Tirakufonera futi. Achatopinde misi ndikikire. Network ku Zimbabwe. Network ku Zimbabwe chatoiti. Vidwe. Naimi yakurenga. Naimi ngozi yekwa mai inobata vana here. Hello, sorry nachida enda yonga takasingasakunzwi. Saka ndanda kuti umutimbo ningire. Enda ndisingasakunzwi. Saka ndanda kukata kuti tidzoke pamwe tigone kukunzwa. Uri kupi ku Zimbabwe? Inini kwandiri rekukaro ndo kwandiri sofa ndo kwandiri kugara. Saka apa izvezvi ndine dambudziko reside reruoko. Ndinomonera right side iyoyi inofreeza inotonhoronga munhu ari kuda kustroka. Saka kufamba pari zvino kuri kundinetsa nenyaya iyoyo yekufreeza nokuti rinongoti zi rotonhora rotanga kuzoisa marwadzo papai. Saka ndo dambudziko riripo roti kufamba kwacho kuri kutondishupa handitogoni ndinotokwekweredza makumbo. Yo, zvino kwawati uri kwacho kukaroi naimi ndandatokuzivi nekuti karoi iri kupi handitozivi.
Nei ini zandikutoti kuda pamunhu nei zvino kunosvikwa kuno iu. Nei mandiudzi chero chine zvinhu zvinosvika sei kuHarare kwacho. Kubva kuKaroi chinoi neHarare kunonga kubva muno mukaroenda kuHarare $7. Shu. Saka kureva kuti zvinhu zvinenge zvoitwa kuHarare munhu ozoenda kuHarare iwe wakafuriza saka unoenda sei kunhingiri kuHarare kwacho. Ndinotongoenda kutoudza mai vanondibatsira vanogonawo kunonditambirira nokuti ndiye munhu ari kutongogarawo neni asi zvakatooma nokuti murume wacho haasi kuzviacceptawo kuti ndikwanise kugara pamba apa. Musisi wacho mukadzi uye anoda munin'ina wake kuti nindobhadharirwa rendi neboyfriend yangu saka makundipa munhu wekuti arare kumba kwani kumba kwangu uye ane vana vaanawo ava vanenge vachingotamba pamba apa vana zvavangona kuitawo noisi saka vana havasisinawo mufaro pamba apa vanenge achingoti inini hazvisi comfortable kwandiri achiudza sisi vake saka inini ndopane chiti pamwe pacho tese pfungwa dzedzandiwandira kusvika pakugumirwa tadza kuziva kuti ndodii. Right guys, I think the best zviri easy. Hatinawo here madiaries ari kuHarare. Madiaries ari kuHarare. Ini ndine hembe Jesse. Ndine hembe dzakawanda bhero chaiyo. Zvokuti that can be a start futi kwauri kana kwaunogara ikokoko. Antika, I don't mind sending it to you. Ndinotokupa izvo. I'm promising you kuti ndinotokupa. Mune dzevana, mune zvese imomo. But I am also seeing vamwe vanhu vari kuti chi ini ndoisa pabhazi dziko kuSouth Africa dzinoenda. Andika ndichaona kuti dzinoenda sei anditi but kune vamwe vakawanda vari mucomment section vari kuda kudiwo vari kuda kucontribute kuti tine hembe dzakawandawo zvakare handi saka pahembe apa dzikauya dzakatowanda. My thinking is ukatora dzevana ukapa vana dzimwe unogona kutanga kutoita business nadzo anditi unogona kutanga kutoita business nadzo uri ipapo. But guys panyaya yekudi apa tatotemba tine mumwe wedu watinaye pano ndiye watatotemba wandataura uya Edith. Zvino Edith nhasi ndaona inbox ichipfuta ndaona baba vaita mari pamwe. Hey Edith, uze mudhara ndikada simeli tiri kuda huku yangu dzangu dzechiboy 4. Edith, thank you net20 stars. Uze mudhara tikwanza I want my 4 chickens. Ndaona inbox yaputika nhasi uchinzwa indoswa nasisimeni. But anyway, I'm just saying zvandinonzwa. Andimuzivi guys andi-advertise kana kuti kudini but ndinogara ndichitaura nezvaEdith pano munosvinzwa. Because ndine vanhu vakaendawo ndichitaura kuti anotengesa maherbs. Guys, haangarapi haisi n'anga. Anongotengesa maherbs. Endai motenga vanhu vakandidzokera nematestimony. Ndosaka nditiri free kumutaura paruzhinji. Because kuWhatsApp kwangu kuzere matestimony evanhu vakaenda vachinotenga maherbs vakabatsirikana. Anomaona. But iyi nyaya iyi handifungi kuti ingadazve maherbs yauyu. Inoda baba vake vanonzi vandu kuarea kwavanogara ikokoko vanenge vandonzi kuti ndiwe chief here asi vachiita zvezveusvikirezvi. Ndakambomutsvaga ndichida kumbonyatsoziva nezvekahistory kake kuseri zvaasingasivi iye ndichida kumugugula handimona ndikawana zvandakawana. Saka takutotemba kuti baba right now vakwanise kudini kuti vakwanise kubatsira mwana ushu handimaona. Asi right now zvakare hatisi hanzi Thames inosvika kuKaroi. Ini handisi kuSA guys. Handisi kuSA. Ini handisi kuSA kokuti ndichaenda kubhazi rekwaThames. Handitomborizivi bhazi rekwaThames. Saka ndichida kuti zvinhu zviri convenience kuti ndikakumbira munhu kuti so anozviita. Sidenda ndiri paground dega ini ndaisa kuti dzinosvika kuKaroi. Zvino handisi paground. Andimaona. Iyi hembe dzandakangosiya hobho ndakangosungirira ndikaisa mugaraji dziriko antimaona. Saka imwe nyaya iripo panapa pandeye kudai so guys anti vana ava havana manzi chii mabirth. Tiri kukumbirawo connection yekumabirth guys antika tifambire nyaya idzi. Inini connection yemabirth ndinayo asi kuSA kumazimba ndivaya ambassador vekuSA. Saka kuzimba handizive manje. Vane connection yemabirth kuitira vana ava vaende kuchikoro. Vana ava vanoda mabirth including iye wacho anoda mabirth. Anoda birth certificate. Saka kana guys takutongoita kumbatsira pamwe chete panapa. Animona takutongoita kumbatsira panapa. Kana ne connection kumabirth kuHarare kuzim please
ndokumbira utaure tibatsire mhuri iyi. Vana vanogara mumaplastic, vamwe vana vacho ndokwavanogara kumasquatter camp. So basically musikana uyu haana hama dzacho ndo vana vasisi vake vava vasikatoziviwa nababa vavo. Vese hapana noziva nababa vacho, hakuna baba vanoziva, hakuna hama ravanoya vanoziva, vangori ukama anzi thank you Gina, good. Ndo zvandokudira izvo zvimadiaries. Thank you. Wondibata kuseri Gina, ndibate kuseri. I hope vari kuhwisawo nyaya vazokuti tina mari tikutoitawo zve community. This is a community charity. Saka vanongotibatsira vakawawo nyaya vongobatsirawo kuda kunongozobhadhagwa mari yechekuti kutogwe mabhethi, but zvimwe zvemari dzechoko momwe hatina hedu, hatina. Animaona mwana wa Chief Makope nyaya yemabheti iyi ndisati ndarwara zvangu ndichakasimba ndina hangu ndaiona vana panguva yake. Ndakambotakurawo vana vese. Pane vaya vanoita zvokufamba mumavhileji vachitoresa vanhu vachipinda mumapurazi makombo vachitoresa vanhu mabheti nezvitupa. Ndakambozama kutsanangurawo nyaya yangu zvikanzi hatigoni kukupa chitupa kana pasina chitupa chaamai vako. No, mai vako vanorwara saka chinowanikwe pichitupa. Mai vacho vasina mbobvira vakatirawo chitupa, baba vacho hauvazivi. Ndo saka ndiri kuti iwowo chire vanhu vakapopotera nepadha vakati vana ava vamuri kuona vese ava. Ipapo tonga pachiri nevana 9, apanga pachiri nevana 8. Ini asina ndane mwana ipapo. Saka ndangoti vana 8 plus mini nana sisi wangu 2 namai vangu. Tichitoti vanhu vakati imi muri kunyima munhu uyu ndiye tichairo kana kuti akwanisa kutoresa vana amabheti. Avana amai vacho amai vangu vangaonekwa, hameno kwangaonekwawo. Munhu ndobva atora foto ndokutumira, atumira ngozi vaitogara panzvimbo iyoyo vachidya kumabhini pavaigara pacho ipapo pamabhini panorasirwa maraya. Saka ndokwavaingodyawo chikafu ipapo. Munhu iye ndokuvaonawo, vakangofona nzi ndatombobva kuvaona, ndokuvatora foto ndokutumira. Zvikanditoziva sei kuti ndimai vake. Guys, you are missing the point. Accommodation yamuri kutaura. Hold on dear. My birthday chaisota out here. Don't worry. Guys, muri kuti accommodation first. Accommodation ikawanikwa anozoramba chibhadhira nei iye achirwara. Chekutanga kurapiwa ndo chinhu chekutanga. Aka kurapiwa ndo chinhu chekutanga. Kurapiwa ndo chinhu chiri pa number 1 list. Akawana help, akakwanisa kuti akukwanisa kufunctiona, then owana pekugara ochishandira vana sisi vakava. Because remember, diaries cannot keep on giving here. Let's be honest here. Muri kunyora mcomment section ka takuzoti manje ndasvika rent yanga ichiuya muri kusuggesta izvi. You don't amuzobvisika na send. Antika. Saka ngativei chinhu chiri important presently. Unless tine munhu wani ari kutaura pajekerere apa kuti I will pay rent for them 6 months. Totangira ipapo. If there is somebody ari kuzvipira kuti inini hangu the next 6 months ndo abhadharira rent ngavatsvage imba, I'm fine. Zvema pledge zvokuti munongotara pledges ndakaremegwa, ndakamboremegwa ikona vanhu vachipledge kudai ndo manya ndoita peshu ungavabate. Ndakanga ndobvisa yangu ini ndichikabva kuti uchanoudza munhu kuti hakuna angazviwisisa zvinonetsa. Pekutanga right now kuningirira kubatsirwa kurapiwa ndo pari kutodiwa. Yes. Yes. Mwana mudiki, how old are you? 25 years. Mwana mudiki, she can work for herself. Chekutanga kuti apore kurapiwa ndo chinhu chikuru. Mwana mudiki 25 anokwanisa kuchengeta. Ane mwana wasisati watochengeta ari kuita form 4 anije mukomana. Mukomana uyo ari kuda kutenda kuchikoro batishezva. Hana mari akagara pamba. Form 1. Headmaster vevasikana vakuru avo vaviri avo vakatombotoya kunyora itori tsamba kuti vana vaone kunyora form 1 neform 4. Saka form 4 vari kuti form 4 yafaina iri kutodiwa chitupa hapana. Handisi mazviona. Kwanisi kufamba kana kuenda kwaDA yuko kuti ndifambire nyaya yacho ndechingombonewa side every day. Ndichingombonewa gumbo roko ndichirwisana navo. Ndosina kuti handirari zvangu. Ndichange ndamuka
ndizogone kufamba ndikuzogona kozi ndikarara usiku ndinomuka ndakabhenda maoko achirwadza saka ndichiona kuti beta inini muridzi nditange ndapora vana vane chekupfeka pekugara zvapo panoshupa nenyaya kuti uya ndingada kuti munhu akauye dzimwe dzenguriwo zviita sokuti ndiri kushora but zvimwe zvacho ndichiona kuti zvinenge zvakandiomera handina zvekuti anogona kubuda ndogara pasi munhu wacho auya anochida kuti andarowo nemusikana wake inini handingazorami ndakagarawo mumba imomo ndongogweshawo ndiendawo panze ndinogarawo ndichitamba nezvivana zvangu shuya mama kuti vana chavakachembera chimwe chinhu mumba memunhu hazviri kuti mwana womutenda unotora nokuti hamisi mumba mani hamisi mumba ma munhu anotenga chinhu chake chaanoda anenge ajaira kugara ega saka hazvibatsiri kuti inini ndirambe ndichiti ndinoda kudzwaibisati ndapora ini chandinokumbira kupora nekuti vana vane zvekupfeka nemabheti vachienda kuchikoro yes ndo chinhu chekutanga ichocho that's the first thing ndichipora vana vavanawo mabheti vaendawo kuchikoro ndikwanisawo kutanga kuzvishandira kuzviitira kuti saidhiri ndotoita rekudhonza gumbo riri kurwadza handi muri kunzwisisa saka before tamhanya kuti tiite zvekuti unless paine munhu ari kuzvipira andika pamberi pechiita chese ichi handiti kuti inini hanguka imimi chiitai zvokuti mutsvage munhu wokuti avabatsire kurapiwa nekunganza idzodzo hembe idzodzo handika nekumabhethi inini ndobhadhara rent then tinenge takanaka one munhu wotojoina live apo totokuona fesi yako handiona wotojoina dzimba ndofunga kuna nakaroiko zoita maybe kana kuma $20 kusvika kuma 30 handiona she's only 25 so anoda kuti apore kuti akwanise kushanda handimaona kuti akwanise kuti ati ainde kunana mai kusadhira namai saka unotsati hauna hama dzamai dzaunoziva kana wani handi zvakaoma hama dzamai vangu hatina kana wani yatinoziva nyati mai vava pazvakatanga kuitika mai vangu vainzi history yavo ichitaurwa nemaprofita vanoti mai vako iwewe vakaitwa zviya zvekuputwa kunzi kumusha kwavo kwaitwa zvemombe kwapane mombe dzadziripo savakanotora mukomana wemombe vatora mukomana wemombe kuti ngauye ashande pai pamusha apa mukomana wayashanda vakazosvikawo pakuitawo zvinhu zvemushonga dzavo nobva vauraya chi mukomana wobasa so mukomana wobasa uyu aurayiwa uzvi saka unibate kuwhatsapp jini mukomana wabasa aurayiwa akabva atanga kuti ndoda mukadzi ukuda zvimwe zvinhu handiti saka pavanzi ndoda mukadzi akapiwa mushumu ndaamai vangu inini so amai vangu vanzi vakaramba nyaya yekuti handidi kugara nemushu noti vanga vari vadiko kaindiswa vari vadiko vakagara pakatanga wanziva ndibva wataiwa handidi kugara nekuitwa mukadzi wengozi mukadzi wemunhu akafa saka vanhu vakazviita izvi hanzi kudhara vaigona kutsikirira mufuyu vachimupushira kuna amai aya vamupushira kuna amai saka izvezvi hapasisina munhu anogona kutsikirira mhepo iyi saka mhepo iyi ndo yaakumukira yaakumukira nekuvana nekuti haisisina muganhu yaakungoti chero mwanasikana wese mwana wani mukadzi wangu haisisina pekubata haichaziva pekubata saka meaning to say kuti zvinogona kuya kwauri futi ndo zvaitotaurwa kuti mugumo wazvo ende asara ndini ndokutevera munyaya iyi saka nenyaya yekuti mai ava pandainoja vaizivawo nyaya yangu vakabva vatekwa padvandejo ndongondaonotokuturika chi pekuisa zvimwe zvinhu zvavo saka ndeizvi zvaakunditambudza izvi zvomunhu haisina kana kukama naye kana rudzi naye handimuzivi alright jesi toti history iyi makainzwa kumaprofita haina kubuda mumuromo mamai ini zvemaprofita izvi zvinonyatsotondinetsa ini kunyatsokubhilifa zvose ameno tongoti hedu ndizvozvo zvekutaurwa nemaprofita zvokuti mai vakazopiwa munhu vakazodini handimaona haungazivi hama but zvinondinetsa pakashakwa chero panofamba mai penyu hapana kana one akamboti ndavazivawo mai ava kana kuti saka vakabudepi vakabvepi mai venyu havatomboiti izvo zvokuti vanosvika pakuti nguva zvichifungwa vanotombotaura kuti ndakabuda nepakati mai vangu zvakaoma rurimi rwavo harusi
muno muZimbabwe vachitaura kumena kunoku akana rura muZimbabwe wakatombotaura chimoskenza wakatombotaura chinhenge chichangani saka ndi kuMozambique tiri kunzivasvika taingozwa voice prime totovhura dhoo toona ndimai wati tindai varari vaigona kutotanga kutoriva kumhonga zvidhina zvavotaura vega vachidii ipapo saka taingozoti rurimi rwavari kutaura achitaura nemunhu asi taura language yechindau vanotaura chii kuMozambique saka ndeve kuMozambique mai vako saka mai vakatanga kuita zvekumuka usiku vachipomoka izvi vakazopomoka pasina munhu ati gaingoenda kugadheni sarani tete mutarise munhu ndokupomoka ndokuenda kudzoka kutsvaga hapana kana munhu akamuona muprofita yakatombozama kutaura senemu yavo kuti mwana wokwa mulambo maikona kugresi mulambo ende zvesiwazitari kuti gresi vakabvunzwa tinonombonzani vaivaati gresi saka mutozivi senemu zvakaoma naimi saka utozivi senemu yamai vako chaiyo senemu yamai chaiteni nanzizi ndongatonzoni maprofita achitaura kuti mai vanoera mwana wokwa mulambo ndomataurira avaitani ndomataurira avaita mai vangu inini maprofita iwayo achitaura pamusoro paamai ndikati patofamba sei kozi nindaibvira kuti ndisandarwara pamwe ndinowanawo madirection kozi vamwe mutofanazama kuvasaura nzvimbo iyoyo ndinenge ndine karuzivo apfeke zita iroro kaziteka kanenge kanomboringa mumusoro mangu kuti pataigarako kunenge kune nzvimbo ine zita rakadaro asi anga asinganyatsi kuribudisa zvaitomuyesa akati iyi nyaya iyi yakavharwa zvakaoma zvokuti kuda kuitsvaga iyi nyaya iyi ava vachasaka kupfira musango vese vana vachingozvara vachingozvidzidza ari mahwani vachitambura kusavaapa vana saka ndeye kuchipinge mai vako vanhu kuchipinge vanotaura chichangani vanotaura futi chimoskeni saka kana iri mulambo ndeye kuchipinge mai vako ndeye ikoko asi handino kukati kwaunobva kunana mozambique saka inini chokwadi nezvokunatsozoka nobva kati hatitozivi nanhasovavo vamunhu atembera imi vanhu vekwamulambo muzere panapa vedue ihama yenyu munhu uyu izvi pamwe mutori hama nehama musingazivani imwana uyu ihama yenyu vanhu vekwamulambo vedu unozvagwana mai vekwamulambo ihama yenyu imbonyatsotsvagai history munotonyatsokuona kuti pamwe mutori related guys handimaona hakuna munhu angararama asingazivi kana hama kana kunobva kana senemu yamai vake asikana kuti ekuudzwa kumaprofita veduwe ndarwadziwa vanhu vekwamulambo ihama yenyu mwana uyu ngatichibatsiranai kutsvaga kuti mai vacho anobva papi iya mai vacho ndeyekwani maybe atounzwawo pano for a reason anzinochida ndizvo atiri kutaura Louisa ari kunzi mai avanombonzi vanombotaura chindau uyu chimoskeni handiti kana whatever vari kuchipinge ivo handiti kana vanhu vekwamulambo ndiri kukumbirawo kuti mubudikire handitika let's dig back muri vana understand ngatitsvagei kumasure handimaona une picha ramama here because maybe tikakanda picha ramama vanhu vekwamulambo vakuru vanogona munogona kubvunzawo vakuru venyu vanogona kumuziva kuti ndinhingi uyu totomutsvaga kuti ndinhingi akaenda mwana wanhingi akaenda kwakati hakuna munhu asina kwakasvoka saka vakati nabva udenga here guys vane kumusha kwavo mai ava is just that vakanganiswa nenjere dziri kurwadza idzi njere dziri kurwadza ndodzakanganisa saka kuti vachaudza vana ndobva pakati havachazivi handimaona vari kungozvara vana vai vari kuzvaga havazivi history yamai vari kungogara namai mapepa imomo hei veduwei zvakutoziva havachazivi nokuti dai kurikudzi musikana mukuru asina kurasika njegere aripo achitsanangura nyaya iyi ane karuzivo anga ndiye munhu anga ane karuzivo kekuti tairarama so tichidai kukudza kumashure zvokuti aigona kudai kunonzi achiri mutano ndiye munhu aigona kutsanangura kuti saka ukaroti ari mukuru uyu ari kurwara zvokunyanyisa izvo kuti hangatauriki naye iyeye naamai vakatofanana kungomuka vachienda nerodhi afungawo kudzokawo pamba ungoti ndafunga kumboenda kuye oenda saka mai nekuti munhu airwara pfungwa achida vana vake vana vaingodzi hande kana kuti vakasvikawo mupapa kana mvura ikanaya ingopindawo pasi pebridge zvinova izvo ndo zvakazouraya mwana wavo mukomana kumasimogo wavanga vabereka
mwana wangu sisi wangu asati varwara kura vaitaura kuti mai vakaita nhumbo vakazvara uno mwana wavakazvara wenumber 2 uyo ndikuti number 2 anonzi iye haasiri wenumber 2 saka mvura akazosvika pakunaya zviri serious mwana uyu mama wambosabasa mwana omupa mukaka zvikanzi wakarara ndobva vamubereka mwana uya ndokuenda iwe ukata panenge panetoameno tinei kuti asi hama yako ari kuti wakarasikirwa nambuya natete vakangodhisapiya vasikami vakangofamba nenyika pamwe mutori hama yake tinei uyu pamwe mai vako itori hama yake nokuti kunonzi kuna tete vake nambuya vake vakangodhisapiya vakafamba nenyika vakangoenda vasikami kwavari ende ndiyo kwaikwatamandai kuchipinge ikoko. Saka takutotsvaga pano guys, takutotresa. Handimaona kuti tionoti mwana vana vanombobvepi, mai vacho vanombobva kupi. At least vakawana hama dzekwamaika. Pamwe zviriso zvikuitika zvinogona kutogadzirika zvikapera. Adona network. Handimaona ko munhu anesa angry face pa comment yatinei nai unenge uri right here. Uri right. Ari kutaura kuti ndi pamwe inogona kuti riri hama yangu. Noti ndina mbuya na vatete vakatodhisapiyawo. Ende zvinogona kuti pamwe hama yake. Angry face ndeye pa comment yatinei. Adona regaidi try kumudzosa. Ha, upenyu so. Ndopa unoongorora upenyu wako kuti Mwari kutendai Mwari kudzwai nopenyu wandiri kutorarama. Hello, sorry network yako ikuita ichidonda. Hello, sorry network yako ikuita ichidonda. Saka mai vantu vanodzoka kumba apa. Munotaura chi, vanotombotaura zvinodzika, munototaura nyaya. Nyaya dzinonzika tetemeli hapana. Vana vakatombosvika pakuda kubvunza inini mama. Mukutaura kuti amuziva ana baba edu. Amuziva kana kuti mama wacho akamborara nani ndikaziva ana baba vangu. Zvino vana vese vari naini ndikaziva ana baba vangu. Ndaingonzwawo dzanhu. Saka zvimweni pese ndakutongobatikana muenda akutochema zvinwana. Saka vasikana 2 ava vati kureya mwane 16 years. Umwe wacho ane 17, umwe wacho mukomana wayabera form 1 uyu. Ndizvo anotongosvika ndo vanhu vakutobvunza vakutonzwisisa kuti pama panapa zvakaoma. Saka kumapurazi kwacho kwavari kugara ndaitotaura nawo chitoti mama kunoko kwakaoma hatina kana pekutangira ngata ndikawanawo mari ndichakutumirai vana vangu handina kuvaudza zvakawanda asi vakuru hazvokuziva kuti ndinorwara vanozviziva tikamboshera kuti saka todii hatina mari yebhazi ingenda kunoona mainina kuti vauye futi kunoko hazviiti apa ndine vana hopo ndine vakwidza nebhazi kuenda ikoko. Hai dambudziko pane problem, it's a big problem chaiyo guys. It's a big problem because tinetorine inini ndinoshuvira kuti dai musikana mukuru uyu akaita right uyu anogona ane idea yekuziva kuti taimbogara nzvimbo yakati saka pamwe tikaswedera kunzvimbo iyoyo munogona kutangira kutsvaga ikoko. Saka mukuru akadzika kumba muchero mukataura hapana conversation inobuda. Hapana zvokuti dai mamuri muno muZimbabwe kunonzi paipo conference nemukuru ndivesherana aripo wacho uyo andoti anorwarira pambo anenge achingototaura kumubvunza kuti ndikasvika angotaura usimon onangu ribho aho zvatopera iye wacho ndinotowe number 3 uyu haana dzimwe nyaya dzanotonanga achingotaura auxilia masikana musadaro ndikutaura necomment section munoti adzokere iye achitaura kuti ndirogwara handigoni kufamba anodzokera sei chekutanga right now chiri kutsvaga rubatsiro rwekuti ashandigwe arapiwe ndo chinhu chekutanga akagona kuti ave right then takuchimira naye kubatsira kuti totsvaga sei kuti adzokere kuchipinge ikoko kana kumadzimambo chaiko. Hanimaona unotangirapo right now kuti kwaidzokera kuchipingeka haisi priority yedu iyoyo hombe. Priority hombe ndekuti mwana uyu arapwe ndo priority hombe. Kuchipinga tetemeli hadina maendero nga hana mari inini yekuti ndinowana mari yekuti aiwa zvokuzoenda kuchipinge zvemari zvemari yanga isiri dambudziko kana wapora. Chekutanga toda kuti utange wapora iwewe zvemari kuenda kuchipinge vaZimbabwe ungaita mariko unozoenda hako asi wapora takuona kuti tingatsvaga kuti mubatsirikane nehama dzekwamaikuitira vana ava at least paitewo kumusha kunonzi kumusha kwavo ndekukupi.
ivi ndatoshuwirawo kuti pamwe ndini ndichaziva unotikumbira wana sabhuku ndowanawo karuzevha towanoko kuti tinoungana ava tisenga tinoungana panzvimbo wanoti imba yacho yakatodzimba dziya dzekare dzekuti munekomboni macho munotogara vanhu 7 vari kugara imomo nekomboni hamheno kwairuko vanhu vakutoradza kuti vari kutotambudziko vari imomo vamwe vacho anenge vasitorinohama wata nemasituation mavo vakatoomawo hakucharimiwe hakuchadini saka unotongoona kuti afunga munhu angofungawo kurimawo kakamunda kake muovheti anongorimawo pamwe kahafu kehekta anotodaidzawo vake vaanofarira vanoitawo mhanyadzi yamuditiro maricho woitawo zvimaricho zvawakahafuta yakaperawo kemunda zvatokushowo zvakadaro hapana kwaunombonzi wana richo kuti unowana dhola kana kuita sei saka vana zvinhu zvakatovaomera titemeri hembe chaichezo dai mune maricho ndaivaudza kuti vanangu makura ndai munoita maricho musakuru mukatengawo ngawanawo pondo munodini munotengawo vana hembewo yedhora inenge yamunotsvagawo muwano chekuvharawo muviri asi hapatorina saka iwewe chitupa nhasi ukaenda kuchitupa chinotora chitupa senemu yaunoshandisa ndeyekuti kudi anditorina senemu tinewana kuve mai vanangomitisiwa yavo yamai yacho hatizive vanongoenda saka varumengo takamitisa yosiyawo yona ivo mbane kamwana kami okuhwawo mumwe mwana ndizvozvo uzongwana yanhumbi achingoenda nerodhi kusvika unosikana azokura ati regai tiwanosokutate zongara saka handitozivi kuti ndichadii ndichashandisa senemu ipi ko vana vari kuchikora vanozviti vanani vana vari kuchikora ava vanoshandisa masenemu ekuti chii apana iyoyo takangonzwa iyo yekuti chii ndo yandiri kubvunza yekuti chii ndinoshandisa zita rega ndo yekuti chii iyo yamakanzwa inoti kudi ayana mulambo ivavo yekunzi mulambo iyoyo ndeyavanototi pamwe togona kutonyora kuedmas ndoanditona senei paangoinyora kuti honest zvatopera ha neni zviriko here izvi chirokada kunyora kuti kwai ndinonyora senei nekuti mulambo kwamulambo wacho unonangoti ndiwe hama yangu ndeupi saka anoshandisa mazita ake ari 2 kuti melin otoshandisa mazita ari 2 iduwei wanongoshandisa akadaro ari 2 zvinotogarawo zvakadaro saka pakatooma zvekuti nyaya iyi ndaishaya ukuiudza tetemeri ndaiona sekuti zvinhu zvakaoma kuti ungosvikira munhu umudze nyaya yako uchimuti shangwa ndibatsirawo nokurwara munhu hapana munhu anozvinzwisisa kana uchimuudza kana munhu akakuona uchifamba usingarwari anofunga kuti pamwe zvinhu zvakanaka zvinhu zvinenge zvakaoma tetemeri alright saka ndichataura Edith kuseri and then toona kuti manje unofamba sei kuzi kana baba vake vakati huya unenge wafunga kuti ndiyoyo ndambotataura wangu kuti nyaya ataura kuti moziteerera kubva kwokutanga paise paakapinda handika totaura naye woenda toona kuti waenda ikoko kuna baba vake unobatsirwa ende zvakare ini Prophet Josie right now guys handitoziviwo kuti zviri kumbonyatsoko handichaziviwo mirai ndimbotraya kuti pamwe kuda ameno pamwe kuda vangabatsirewo veduwe inini handindadove neconfusion zvekwamwari chaiko chaiko ndine confusion naimi guys inga mununguti arigere kubata kwanzi kumati arigere kumbobata vana ropa chapfuma nei mapinda life pakati akabva neko kwese uyu mwana uyu ataura pano ndakatogwana na Robert ivava vakaenda naye akaenda kumanganga akaenda kupi ataura one tramba chingodzokorodza ataura one kwa Prophet Miracle akabvako meki tarisai live muzitanga ne live akabva kwese ataura alistanganga dzakapinda maprofita akapinda
Akabvako kwese ikoko kwamuri kunyora. Akabvako. She has been there. Ndakafamba titemeli zvoti vanhu vanogona kutadza kuzvinzwisisa. Maprofeti Miracle ndakaenda sinyangwa ina kuonekwa. Ndabva vakoma sister wacho pandendi naye si vakoma vanondibatsira. Ndobva vazama kubvunza umwe munhu kuti ndoita usenzi nemunhu wandinaye hanzi mune makutobhuka ma1-on-1 pamwe pacho anoenda mari vanzo kuti mari yacho handikwanisi pamwe wangu vamboti pamwe anogona kuita $100 hazvina kumira zvakanaka. Akaenda kwana Prophet Miracle, akaenda kwana Prophet Freddy, akaenda vakanotenga maoira vakatengesewa, akabvako akaenda kwana Sekuru Shumba, akaenda kwana Sekuru Tashu, akaenda kwana Sekuru Kanengo achiliswa na Robert. Akabvako kwese ikoko, akabvako. Kwa ningi ngoti kwa Freddy manoindika nakati nditori nawo zvoti ndikatomatora foto ndichiri kutozora mamwe acho andave nditizori amwe acho hapana chiri kutochinja ndonga tu ndakatopedza zvibhodho zvacho ndisitori nazvo nechipepa chandakatonyorerwa zita chokunzi unobhukiwa kuti uone profeti. But mwanangu Febhi uye haana kuramba kazvimahara ndozvaitotsvaga, haana kuramba akatoenda ikokoka akatobatsigwa asi hapana chakaita, akatobatsigwa ikoko asi hapana chakaita. Ndosaka maybe asina kubuda pachivhitivhiti chavo nokuti hapana chakaita pane zvinhu zvakabatsirwa ikoko. Anti mazviona. Saka papa vamiswika maprofeti mahara, enda kwa Prophet Ningi, enda kwa Prophet mahara inhema. Maprofeti anobhadharisa. Unoiwa kunzi chiuya ku1-on-1 kasanonga pavanhu unonzi uya kusei. Nanga dzacho zvadzaida zvandakachimwe chunhu ndakaenda patakaenda kwasekuru Kanengo tetemeli chunhu chandakakondema ndakanzi unofanira kuenda pasocial media. Waenda pasocial media iwe usina kubatsirikana. Ndisina kubatsirwa apa ini handisi kukwanisa kana kutaura. Ndinonokomenda kuti ndabatsirwa. Thank you Jesse, thank you. Mira Jesse, mazviwa guys, mazviwa. Ndisina kupora. Mazviwa here guys. Mazviwa here zvitagwa nemwana uyu handisirini. Mazviwa nemwana kwai chandakanzi ida pasocial media unotaura kuti wakapora. Ini ndikati handingaiti kutaura kuti ndakapora ndisina kupora. Andi mazviwa. Guys. Ndakapora ini ndisina kupora ndinoti ndakapora chiro unishinende ndikataura kuti hai inini ndatobatsirwa ndovimba zvangu zvaita kutaura kuti n'anga kana muprofita anogona kundibatsira akurwa achitaura testimony iyoyo anoti uyu munhu uyu zvinhu apora handisina nidhi yekumubatsira kumurapa asi ndiri plus waizombopa here pano isitakawa kuti wakabatsirwa kune madhanzi ari kweseka wobva wataura ati unoti paungotaura vhati nyaya iyi takaiona kobva kwatobuda unenge uchitobuda kuti wakabatsirwa tobva tatikurei pano iwe wakabatsirwa hatikubatsiri. Ini kana ndichikudzai pano guys. Guys, kana ndichikudzai pano munenge muchiti ndiri kureva nhema munenge muchikudi. Guys, vanhu vari kushandisa kunzi dai munotaura kuti takaporeswa. Hanimona tapora kuti muinde neuwandu hwenyu ukoko. Guys, kana tikakudzai motikari vakasimeni godo, mune godo ini, mune godo, bvisai jerasi machembere imi, bvisai godo rei ndichinovharidzwa kuti kusaenda kunoligwa mari yako mahara, godo rei, because ndechitozviziva, imi guys ka, imi, mazviwira kubva nhasi muinde kunoligwa mari, taimodligwa. Mazviwira achitaura uyu apinda nepakawanda mwana uyu achitsvaga rubatsiro akaitanga waenda kusocial media unotaura kuti ndakabatsigwa zvinhu zvangu zvakatoita. Nekuti ndinaro handirambi kutimba kune vanhu vanogona kundibatsira variko saka inini chandakangoti inini vakomaka ndikati sisi Jesi kana zvisingaiti ini vangu handikwanisi kutaura zvikandisa hapana rubatsiro zvatogona kupa
Andichingomupayo mushonga uyu aende anonwa. No, guys, don't get it wrong. She never said anything wrong about Robert Tafumane. Musadaku, don't mix the two. Comment you and down up. Hana chataura chakaipa pamusoro paRobert. Musadaku daro. Hana chataura chakaipa. Angotaura kuti Robert akandiendesa. Robert basa rake aizama kubatsira. Akamuendesa kuti iboenda up. Uende up. Akamuendesa kuvanhu. Vanhu vachakatadza kumubatsira. Robert count him out. Hana chakaita. And we never spoke about Robert pano because hapana pakatadza. Antika Robert akangofanana Simeni wokuti wauya antika indi ndato wauya ndoti indapo iko zvino kuti inda kuna baba kwandingiri baba Edith ko hana pa musaka kugusanisa vanhu guys. This lady hana pambotaura kuti Robert akakanganisa kana kuti akadini hana musada vani piti masana ndisikuvaona ngavaise age handisikuvaona chavakaita inini ndakavaerwa namadhara varundibatsira mukoma rikandosuma mukoma robachaka asi mukoma Robert handina kana anything chandakanzitaura chekuwedzera kana chekunyebulema zvavo munhu asina mhosva. Ende iwo hauna kwawambotaurawo zvakaipa pamusoro paRobert. Ini ndina kutaura nyaya yekuti kumaprofita kwawaenda kumaprofita ndokwakanzi inda pasocial media kumaprofita nekung'anga haana mbonzi naRobert enda pasocial media haana mbonzaro. Musarwisanisa munorwisanisa comment section don't rwisanisa. Antika ataura chite kuti munhu wantino ainibatsira akafonera Robert akati ngavauye kuHarare. Antika ndikapuwa madirection titosangana kung'anga tikaenda kuya ndikabatsirwa hapana chakabuda. Sadaro guys kuda kugwisanisa vanhu zvakaipa kusadaro guys munotsista mashoko emi dei muchitenga mateerera live yese mozokomenta musadaro munorwisanisa vanhu. Obva na Robert omufonera kuti wanga uchitaura nezvangu ipa paso chaipa chakaipa chataura ari kutaura nezveng'anga nyangwe neni dzing'anga ndogara ndidzitaura pano ndogara ndidzitaura pano ini chichona zveng'anga ndozvimiririra because ndogara ndichitaura pano mavhidhiyo angu aripo ndichitaura kuti guys hakuna munhu anorapa neazozvimakita zvokudaro pasocial media. Obva tinoda $400 kana uchida mari ngaivewo nemugwani woraiti ndikuda kurapa ndikuda $50 yekuona handika chindipawo 100 yekurapa its reasonable. Zvino kurikurowa $500 $600 iye munhu anenge asina $5 ekutenga usari anenge asina. Tetemasana handisi kuona ikwirai handisi kuona vari kupiko vari mberi mucomment section macho kwaikwiza tetemasana handisi kuvaona ini. nyaya mukoma Robert ichitira kwavhose kurusumba wacho hana kutombobhadhara kana zvola nokuti mari yacho maisina kutoinda mahara kwandakatoita nai vanhu vakaoma vedu ende koende vanhu vanhu vakaoma nanogwisanisa vasikana handina pambotaura nezvaRobert kwana Robert angokutaura kuti ndiko kwakafonerwa vakati huya ndikaenda kwakati handi chakabuda hapana tete akatitaura kuti Robert akanditi my sister ndazama ende zvikuru kwati ukurwara handichazivi kuti ndokuendesa papi ndo zvatotaura Robert hapana panokwana guys chero neni ndokubirira akangokufonera Robert kuti hande kwasisimedi auye ataure neni vanhu vasada kumoti munoti vachanogwisanisa kutora mashoko asina kutaurwa vonokanda ikokoko ndo zvinoita vacomment section. Guys musadaro vakafonerwa neshamwari yangu inini pavakaenda neni ndekwasekuru Shumba kwete kumwe kwese uku ndiguru wangu angakatoenenini ndozama kufungira kuti ndibatsirwe. Mukoma Robert kwakaenda neni ndekwasekuru Shumba handina dambudziko nababa vaye ende baba vaye vane moyo nekuti inini ndichitobva ipapo nditoriwo nehama hwani yakatondibatsirawo kuti vana vangu vawane chekudya. Muri kunzwa mukosimeli nehama yakatumira mukoma Robert $100 ndikatengera vana chikafu vakawana chekudya chete. Kumwe kwese uku kwana tifred ma1-on-1 ndakabhadharwa neshamwari ndozvakungotaura saka muda kuti vanhu vanyepe usahwewa kwanga stadium ground usanzwe iwe Jesse stadium ground hakuna vanhu vakukuudza zvokuita iwe uya nechokwadi chako stand with your truth. Wakaenda pawakaenda huda kubatsirikana simple ngatichingotauka chokwadi toona kuti kunyepa iwe kuti tivadze vanhu nenhema kuti wakazoenda apa kwanobatsirwa iwe usina uchibuda magodo hauna kubatsirwa simple
wakapfuura neko vaiti vari kuda mari dzakawanda wanda, wakapfuura neko hakuna chakaita. Simple, chokwadi kuvanhu kwababa vaidiki waiti kutaura kwamakope because ari kuenda mahara, haana kubvunzwa mari, and hativaoni kuyoutube, hativazive kuyoutube isu vachizvimaketa, handiti hativazive chizvimaketa kuyoutube isusu, and ari tikukumbira kuti anoitwa mahara. Yes dear. Anorapiwa maigono dhondiware, anorapiwa manhamba atozara kuseruku, ende futi ti so far takatomira pana vamakope. Nanga yachiti handiti kuti svika mopinda muofisi wobvunzwa nyaya yako ndeye ichinyorwa pasi, yanyorwa pasi iyayai teererai zvikutsanangurwa. Ndakasvika pang'anga ndikaenda kuofisi. Ndaenda kuofisi kwaunotaura mari, wobva wabvunzwa kuti nyaya yako ndeyei, wobva watanga kutsanangura kuti nyaya yangu yakadai. Saka ndauya tikukumbira kuita sei kubatsigwa. Watsanangura nyaya yako, watsanangura nyaya yako yanyorwa mubhuku. Ndatsanangura nyaya yangu ichinyorwa ramba wakadzvanya iva titsanangurire, tsanangura tsanangura. Chakazondishamisa bepa riya rakabva ratorwa ndobva raendwa naro mun'anga mune n'anga iyai mune svikiro. You see? Vanotsanangurirwa vapuwa bepa vatsanangurirwa nyaya iyi. Chakandishamisa bepa iri ranga rakagara pasaidhi pavo, ranga ratoverekwa kuti tine munhu wane dambudziko. Hadzina komenda ndinodhilita kana vanhu vataura zvavanoda komenda ndidhiliti, asi chokwadi chiripo ndekuti ihwai chokwadi ichi uyu mwana uyu handimuzivi, handika wakatenderera achida kwese uku, handiti chitenderai muhwe kuti process inofamba sei. Unosvikoenda kuofisi kana waenda kun'anga, kuofisi wobvunzwa nyaya yako inogwa mubhuku, handitika yanogwa mubhuku. Wonzichibhadhara mari yakati bhuku riya rotogwa roendeswa kuna sekuru, handika sekuru vovereka mubhuku nyaya yako uchirekodwa manje ichizouya kuyoutube. Ndikunyapa irekodi asi zvawataura. Waizofamba wainzii vakasanangura nyaya iyoyo yedambudziko rengozi irori. Ndichipinda murumu mune n'anga ndakabva ndanzi uyu mwana wengozi akanganga kutsanangurwa zvinhu zvandataura zvanyagwa mubhuku, zvanyagwa mubhuku. Mushonga ndatanga kushandisa, ndashandisa mushonga ndakachinjawo zvakabva nenini mwoyo wangu ndaitenda kuti handishuwapa ndapora nekuti n'anga inozikanwa, handiti ndaiti haa mushonga wandapiwa unoshanda ndapora, kozi bhilifi ndaivanayo kozi ndikuda kupora. Kushandisa mushonga hapana chapora. Chivanzisa akati akufonera hanzi Sly Media auye uiswe pamedia, handiti zvokuti tizokwanisa kutangira ipapo kupirapa. Ndikati unoenda pamedia sei? Mwari vatumira munhu kuzokusunungurai, Mwari vatumira muradakadzi kuzokusunungurai madhairizi mune nharo. Sunungurwai nhasi. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered. Munosiramba imi mwana yandimuzivi ndakasingafika chaichikuudzai kudai matumi pagardeni angel kuti uye kuzokusunungurai panapa. Say masters and then baby. Go ahead. Yes. Go ahead. Saka nenga kuti zvapedza kudaro ndobva ndati ini hangu handina kusunungukawo futi kuendawo futi pati pamedia ndakambozviramba futi ndanzwara futi kumwe. Ndagara sesta wangu akati maini Jesi ibvaika zvatakuita ngatichidzokerai kopi tinotengera vana chikafu. Chovha kona famba pasi panyoro taura iwe. Handi ndikati alright. So tasvika ndobva ndasvika kumba tikatengera vana chikafu, ndatengera vana chikafu ndobva ndadzokera. Saka nenyaya yekuti pane vamwe sisi handikwanisa hangu kuvataura zita ravo, ndobva vati maini dambudziko reniri since musina kuwana help yekuti mapora. Ndichakupai nhamba dzatetemeli, vanogona kunge paine vamwe vanoziva kuti vanorapa mukabatsirika dambudziko renyu. Ndoka ndakapiwa nhamba dzenyu tetemeli, ndikati inini zviri nani ndichadze munhu
unoniziva here? Do you know me? Unoniziva? Une Facebook profile? Ndina. Saka utoniziva ndakamira sei you don't know. Inini handitokuziva. Kutaura nemi because mukadzi wendaitotaura naye usiku chitomudza challenge yangu yokuti handirari ndikarara pane zvinoitika ndinotonzwa masaundi kuti chinhu chikapinda mudheri chinotanga kurova mudheri saundi yekuti koi yakanyanya kusvika ndakunzwa masaundi aya anoitika usiku pamusoro pemavheni svika ndatoti handirari akati zvakaoma mina wangu handino hwangu chandinacho asi egedza nditese ndikusendere nhamba dzatitemail utaure navo uone kuti ungabatsirika here ukarapwa wakapora. Ndingati nisisi chandiri kushuwira kupora shuwira kupora nekuti vana vaende kuchikoro vacheke ndozvo zvandoshuwira. Saka handiri kutaura munhu chinhu chakashata chaasina kuita. Ndinotenda chinhu chandakaitwa vese vakatipa mushonga ndinoatenda nekuti vamwe vane shungo dzokuti ndinokupora asi dambudziko nderehurombo nokuti inini handinawo hama inondipawo mari handinawo chandinacho. Saka ndo dambudziko chete. Ndinototenda ndosanditi inini ndinobvustikana kana munhu akandichitora shizha remungoti temei ndinotenda nemoyo wangu kuti sei munhu andinonzwa kutora munengu inoshanda sei munhu andititora shizha rakati rinoshanda. Saka ndiri kutenda nekuti handina munhu anomira neni anondibatsira. Saka ivavo vacho chero vakandipa mishonga zvikaramba ndinotovatenda zvinobva pasi pemoyo wangu zvokuvatenda chaiko. Kana even mukoma Robert vanhu ngavasataura zvakasheka pana baba vayo handini kuisa chipomerwa pana mukoma Robert. Baba vayo vakandibatsira vakamira neni vayo ende kuti nditozosvika pakupiwa napapa kunzi nditaure nepakukonekwa neni kudai inyaya yamukoma Robert nekuti ndisingatokuzivi ende pafacebook pacho handipo. Saka vakangosvikawo munhu akazowanawo nhamba dzangu dzanga dzakaiswa pafacebook pavhidhiyo randakakutumira iriye handine vhidhiyo rangu rakaenda kakadwa kuti riri kuyoutube vakandipa vhidhiyo rachona uyo kati vhidhiyo rangu riri kutenderera kuyoutube handimaona. Saka inini ndafara handika because ndinosigara ndichikuudzai pano umwe munhu achitotukirira panapa kunzi vanoda kuigodo because you don't want to hear the truth and you don't want to listen. Techikuudzai kuti guys apa kana imimi ndimunondivengasa futi nevanhu vachona imimi because tinenge nambokutsiurai panapa moenda negweseri munorohwa bhegi modzoka moti simeni ndida kuexposa ningi because ndakakupa mari yangu akati chakashanda ini nekukuhwira simeni ndosaka ndisingasati kuita nyaya dzavanhu vakabigwa idzi handichadi iko ndino munhu ngangobigwa achinda munhu ngangobigwa koko handimazvona handichadi because munondenga muromo wangu kuti amasaidhi apa nekutaura kuti direct way hakuna guys nyandishona iwo zviri kuitika guys mwana otsvaga mari misoro yegora kana naivedu misoro yemagora mwari akutumirai mwana uyu tichamubatsira pano asi akutumirawo mwana uyu kuti aburise chokwadi andika. Anyway, it's a story for another day. Hatimbodzokerai back kunyaya yedu. Nyaya yacho yotetemuyani kuti inini Hello, itaura redu chikata hatizogere panyaya tichibatsire mwana uyu hanzi kokwa Josi nditatira kuvabata apa kuvabata apa Prophet Josi uya chinamatira vanhu mahara pano taingozvionawo handisi kana kuti muzvinozoitika kuseri ina handingatauri because handizivi anoona but it's so far vanhu vakada vatigwa vakawanda pano vanoda kutaura havo matestimonies avo vakawandisa ndosaka ndichimubhilivha Josi ndosaka ndichimubhilivha zvokwamwari chaiko. Saka ndatotabata kuti vambosvika panapa vambotimbohwa vaudze mwana uyu. Do you think kuti tingabata maprofeti ese atagwa pakunguvabata kuti uyai panapa paita dambudziko pano? Do you think so? Hello? Iri kuita ichikata batokunzwa. Tikunzwa. Aiwa namba usape vanhu namba don't give people namba dzakudhara usape vanhu zvako ini chaya namba vandakakukumbira namba dzavo saka usakumbirei usape vanhu namba sha iri dhiri rinongorohwa kuseri musikana yamwana yati pasocial media handika. So kana tongotaura kuseri tongoona tanokwira sei ongoenda tichirambire kuseri ikoko ongonobatsirwa kuseri ikoko handikuona tete handika. Kana kuri kuti zviri pari zvakakombawo zvanoramba ikoko andimbotauri kana kugwadziwa because uko handina kumbovaona
advertise pasocial media andika ende tikutokumbira Egypt kuti anoshandikwa mahara saka tingataura kuti kudi vanenge vazamawo zvinenge zviri pamwana ndo zvinenge zviri zvikukutu andimona asi anenge aida kunobatsirwa free of charge hani muri kuona chiimagina kuti unenge watengwa nzi $500 $1,000 dzekunyorwa mucomment section uko wonobhadhira 1,000 riya tabuda hapana andimazvona ndo zvinorwadza izvozvo uku kwari kuinda kwachaisona Egypt uku tatokumbira mamuzi ndotanga ndataura namudhara wangu kuti aende kunorapwa free of charge otsanangura maitiro ndibaba pachisarangwa nemwana wavo nyaya iyi baba vanogona kuisa kuti ngauye sishin yemwana uyu ko chero anoda mari checheka anotomboisa mari pasaidi kuti ngauye tione kuti tingabatsirikana here angabatsirikana here ndo zvatiri kukumbira zviitike anyway guys atidei panyaya yehembe vane hembe vangani guys vari kuZimbabwe vane hembe vari kuZimbabwe vane hembe vangani kana kuti vari kuSouth Africa vane hembe because vari kuSouth Africa muri kupi andika muri kupi tikwanise kuti hembe dziunganidzwe panzvimbo imwe chete dziindi hanimona zvakare vanoda kubatsira mwana uyu let me pin ye number anditika but right now kune munhu atinobhadhira 3 months rent ari kupi pane munhu ati I can pay 3 months rent ari kupi I think mama admin matora screenshot andite admin team matora screenshot here pane ati ndinogona kubhadhara 3 months rent yake madmin acho matora here screenshot pane asarati kana ndichikwava kumarenthouse I can pay can we know my ages evana pane we17 mukomana pane we16 musikana pane we16 futi musikana pozoita vamwe vadiki handiti makore mangani pane vadiki ava vakasiyana ndichatarisa pazvikadhi zvavo zvavainyorerwa nambuya utsanana vaigara mukomboni imomo ndovaiti akanzwa kuti azvara mwana vonyora kachikadhi vese amubhuku saka ndichavafonera ndovabvunza kana ndichavapa nhamba dzenyu kana atini ndokupai nhamba dzavo motaura navo ivo ndo vandonyatsoziva iva maeji evakuru ndo vandoziva but vamwewo ma7 years vamwewo ma8 mwewo chete zvakadaro saka ngatingoti 10 years 7 years to 10 tuchikwira musoro kutangira pa7 years hembe kusvika ku18 years kutangira pa7 years kusvika ku18 years guys ndo hembe dzatiri kuda andika ndo hembe dzatiri kuda nokuti vana vacho vakatsikana pane kamwe kanemamandi kamaona kaanga kabata uyo number 2 kane mamandi aindofunga kanenge kakukwanisa gore vana vake unovadasi kuti zvikwanisiro ndo pasina wanga achida iwe chitora vana vauinde unobaisa majajewo uzachana machomboende vana voita 20 pambapa ndinomubaisa kupi ndakamboenda pakliniki ndikasvika ndikataura nyaya yangu zvandisofa mota haina petro yekuti tiende tidhiraivhe tinokwanisa unomunyengetedza kundichakumunyengetedza nacho handina anogona kuti ndichazoenda kana kuti handikwanisi ndiperekedzoko kati andaiwa ndakanete ndazorora kuti anongoti hataure saka kana vaenda kukliniki kwacho ndikanoti imi ndanzwawo nevana nhamba yevana yawanda handizivi ndichaita sei papo vana vanga vari 8 9 vakati isusu hedu zvekuti tine fiwo izvezvi fiwo hatina asi fiwo kana yazouya tichataura newe asi makati kuti ndirambe ndichiisa efoti yakanyanya kuvanhu vanopepesera ndaa kuvanetsa zvamwe ndikatozotukwa nevanhu pakaipa guys alright toita sei alright guys this is what I'm doing anditi this is what I'm gonna do pahembe apa manzwa mazera ka kwai kune chiduku kutomwa zvakaoma atozivi namazera acho because vanongoiwa navo kana vaitwa kumaplastic kuvana vaya voiwa navo vodhapiwa handi mazvona saka pane mudiki uri kutomupa maoko kuti atingoti kubva ndinoti kudini guys katingoti kubva ku7 months hembe kubva ku8 months guys kana mune 8 months hembe dze8 months kusvika ku17 years pane 10 vana 5 veumwe 4 veumwe 1 wake 10 vana unoona saka vana vava vatozivi tupo vatoziva senema avo vanongoitwa kumabhindi ikoko vana vevanhu vanogara pfungwa handimaona so
vana havatozivi zvokuti chero ndikada kutaura navo nyaya unotoona kuti vanhu vari kushungurudzika vari kuona kuti upenyu hwati kurarama hwakaoma chero vakada kutaura unotoona kuti havatokwanisi ona vakusvika pakubvunza inini mainini kuti mamasara hamutomboziva kuti alright, it's okay dear, it's okay, that's okay dear, that's okay. Havangambozvi-understandi vachiri vana asi vanoziva kuti vana mai vavo vanorwara pfungwa. I think that one they do understand kuti vana mai vedu vanorwara pfungwa saka obviously so guys chimwe chatiri kuda handitika pane munhu atora here screenshot guys yemudzimai ataura kuti ndichabhadhira 3 months rent. Adivini chiko chiinemi adivini munhu anyora ndikatoipinda screen comment yake apa achiti ndichabhadhira 3 months rent anditika tokumbirawo kuti screenshot yemunhu yeka guys anditika right as I remember this lady from YouTube. Yes, ndokumbirawo guys panguva ino apa chero kwachida kuenda kuno kwatichawana kwachaida kuno kunobatsirwa guys andika kuchada transport zvazvino guys kapamberi pamwari mawechitoweka kuzimbabwe ariko here naijuli masocial worker iwe kuzimbabwe asikana ungatara zvokuzimbabwe hatizvo zvine zino ndaigwarigwara imwe mwana nemwe munhu kwai dhiripu $38 kuva takaiswa dhiripu madhiripu 2 izvozvi zino takandotumira $100 2 madhiripu $38 ufunge madhiripu zvakaoma zvokuzimbabwe hamene kana kune masocial workers handisive right. Saka chandikukumbirai kuchimwe guys panapaka tinoda kuti tiite kamari kake pasaiti anzi kekuti kana kanzi asimuke nhasi achinda kana kunorapiwa kwakati anowana yetransport but mari iyi hatimupi hanzi still pinned. Aiwa iye yakapinwa ndiyatinei regai ndiipine yanga chiti hama yangu ndiyatinei andimaona toda kuti tiitewo kamari pasaiti kekuti hatimupi because achaishandisa handika inongoramba yakabatwa handika natreasura mwati nemaadmin musi waanenge tataura nevashandi vatiri kutaura navava kuti ainde kunobatsirwa vakati kwanzi ngachiuya handika opiwa otumirwa kuna bhuru wacho yakwanisa kutora mari because haana chitupa handimaona so otumirwa kuna bhuru yakuti awane kukwira ainde kunorapiwa first chekutanga gaisiko zvino inyaya yekurapiwa handika inyaya yekurapiwa ndo chekutanga inyaya yekurapiwa guys chekutanga handiti ndo yatiri kuda saka pekutanga patakumbirawo takumbira ndaitawo munin'ina wangu ati mirai ndite zvatichaita tangomirira nekungohopawo nemwe takipinga zako ini ndichatsvaga kuti profit yourself handimaona ndova vatsvagawo zvakare tione kuti hakwanisi kuinda here kwavari kokoko tinoona kuti chii chinoitika kwaakaenda handika nokuti ndine mumwe munhu angachibatsirwa futi ikokoko recently handika ari kutestifyawo change hombe chaichaiko handimazviona so ndinodzikomenda kuti aindewo kukana kuinda kumamisha uku kwachaenda handika ambonodini ambonobatsirwa saka iko zvino guys kana une 10 rand yako 15 rand 50 rand 5 pounds $5 handika tise paside so that agozowana mari yekufambisa werent uyauya please toda kugara tine screenshot yacho kuita kuti kana apora handika mobva mabhadhara otsvaga imba mobhadhara rent yakuti agare awane pekugara nevana mobhadhara 3 months rent yayi kuti achigona kushanda manje anenge akuchigona kushanda because at least anenge arapiwa because as it is right now hakwanisi kuita anything hakwanisi kushanda handimaona saka guys ngatipledgei tione nyaya yamainzwa guys nyaya haina kumira zvakanaka nyaya yamainzwa ngatipledgeiwo tione kuti tingamubatsirawo sei kuti mari yebhasi akazoda kuenda kunorapiwako anenge achiwana chekufambisa haana ini handimuzivi kazhinji mazanoti chingoti hatibatsirana sine padiaries but titaura chokwadika nyaya imwanayo yakandirwadza maaudio akanatopedza kumateerera ende ndaposta chechi haisiri yeaudio yacho yese audio chayo main audio ndichaiposta mumwe kuti hauitereri ukapedza kana nemwoyo mupfupi hauitereri ukapedza handimaona so ngationei guys ngatibatsirei hanzi mari dzinodiwa kuendepi kuzoenda kunorapiwa because kutsvaga kuti arapiwa handiti ndikutsvaga kuti anorapiwa mahara but kwaari ari kuti ari kukaroi kumamheno kwaanogara kukaroi saka akazonzi ngauye kugokwe arida kuenda kugokwe haana transport haana kana sent zvevana tombomira zvevana izvi vanongorarama semarambira vanga achiita ngatimbofokasanai pana iye andika kuti atanga arapiwa it's obvious maisivimbiso akanzi uya urapiwa kakati anotonogarapo it's obvious kwaachanzi kuti zanokurapa chambonogara kusvimasuva achidzama kurapiwa it's obvious hanzi who is it sent to kana tiri kuno kudiaspora I think let's just send kuna treasure as usual nokuti project yeuche yapera
vabhadhara wheelchair saka hapana project yavari kubatira mari handisi maona vari kuSouth Africa kumaadmin you can choose any admin kuti mope kune maadmin akawanda ari kuDurban vanokwanisa kubata mari I trust them kana vada kupa maDurban ari maadmin ari kuJoburg kuna Gina kana vada kupa maadmin ari kuCape Town kuna ari kuCape Town zvino munongoona kuti munoisa kupi. Thank you Lily Mlambo. And I'm pledging 50 pounds. God bless you. My admin, I think I hope you are taking screenshots. I hope you are taking screenshots. Thank you, Linia. Admin, ndokumbura mtuni ma screenshots. Mazana vari kubatana letu ane mwana mcheche. Letu ane mwana mcheche maswanu saka she's not a demon. Changa ingade yatopedza masports kudhara letu. Ane mwana mcheche. Andi maona akabatsirwa. Congratulations letu once again guys. Admin wenu letu Germany ane mwana munyuwani mkomana. Andi maona akabatsirwa mavhiki apfuura iwanika 2 weeks apfuura handimaona uyu ane 100 rand. Thank you Shandisai hanzi PayPal for the days aitega icheri guys tega icheri pachande madetails ake tega icheri mutegei comment section imomo ndambe ndinaye pakola chibhadhara wheelchair so amene kuti right now ari kupi nditira kumutigo nuko ndambe ndinaye chibhadhara wheelchair kumobility center. All right. Jina chakufonera after. All right. Cheraripo. Oh yeah. We have comment adaira. We have comment section. Right. Chelsea yabva. Thank you Yvonne. Yvonne abva by the way Yvonne anosona guys. Team UK sama yakusvika please. Go and support our own sister Antika. She is a fashion designer Antika. So Cherry aiwa anodaira arikuya yabva yaiswa PayPal yake na Yvonne. PayPal yake yabva yaiswa na Yvonne iyo iripo. Hanzi ndine 400 wheelchair. Yaenda wheelchair tichakupai madetails mongomutumira shumre stakangano isuti makapiro. Saka tichakupai madetails aCarlos mongomutumira Carlos 400 yake iyoyo ndeyake. Momutumira anobatsirikana anokwira kuenda mutora wheelchair. Then mukatapedza pana pamira itigopai madetails emukuru kana world remit momutumira 400 yake iyoyo ndeyake yakapiwa ichinzi ndeyake saka you have to send it to her right. Cherauya cheri tikukumbirawo madetails ako PayPal yapinwa na Yvonne kumusoro uko saka pari kuda mabank details pane mari dziri kuiswa dzenyaya yanga iri panapa inorwadzisisa handika saka mari iyi to keep it woichengeta kusvikira takuida tokutsvaga kuti mwana we asimuka achiinda kwatinenge tawana kuti ari kunanga papi ndeye transport kuti anorapiwa imari yetransport yatiri kuraisa chete wedza achanzaenda kunhu 10 mari yetransport yetinayo techingomupa achingoenda animaona techingomupa kowe 800 rands what happened the lady with cervical cancer we 800 rands I've organized the ticket for her but kune vanhu vakamupa mari saka ndati mari iyoyo angamuchira mari chifamba wakabata mari paside ari kutokwira nhasi manheru where that cancer. Thank you Lily Mlambo we 800 rands ari kuenda kumba nhasi manheru. I've organized a ticket for her and some monies for her. Vanhu takontribita vanhu tikamupa mari vamwe vachitumira ma-e-wallet vamwe vachitumira tichingoforwarda kwaari andimaona saka yesi Roy saka ari kukwira nhasi manheru tamuorganiza ticket saka mari dzamamupa angasina kana sendi ofamba wakabata mari pasite. I think arimo mucomment section ofamba akabata saka uyu ende watoita kuwataura nini ngikiri watotaurako wataura natokanga mafeedback yake saka ari kukwira nhasi manheru kana kuti akasakwira nhasi manheru kukwira mangwana handimaona tangomirira kuconfirma kuti ari kupinda mubhazi ripi handimaona tangomirira confirmation yebhazi rari kukwira but ari kuenda kumba nhasi manheru kana kuti mangwana handimaona saka sorted vari kuda kuramba chimubatsira iye wekenza mupei straight kwaari because ndeyake yekuti afambe akabata something semunhu arisiri kunzwa musha anofamba achitengawo juice muroti cranberry juice semunhu asiri kunzwa musha handitika saka iyo yapera tatove pana iye ushu ndopatave pana yajesu uyu saka cheri chokumbirawo madetails please guys hande tione pane asi 50 pounds pane ati mari hande tione guys pledge aitione maadmira kutora mascreenshots vana Gina I hope hamuna muripo muri kutora mascreenshots ndavaona nashumbrisa vari mucomment section
kofuda kupiwa nefriend here zvaiko zvino maikeli ngatige kumboenda kumberi kwese ikoko kwatinganganiza anga achimbodyei anodya zvaanga achidya chikuru ndechekuti arapiwe tatege kubva neta sekuti anga asingadyi she was eating kwaari ikoko anombodya zvaanazvo akapuhwa vari akadya okwira ne kana akanzi kauya atrai kurapiwa chimari ndeyetransport yekuti akanzi pakati opiwa yekuenda ikoko nekugara ikoko achirapiwa tichiona change kana apora mai ve3 months obhadhara kana tichazowedzerawo kuti tisvike pa6 months towedzera handika iye achiona kuti oita sei kuti araramise vana ava 10 vana avo antimazvona madetails ako ekuisigwa mari cheri paypal yambokanda naifoni kumusoroko but madetails vamwe vasina madetails vakuda madetails saka guys ngatipledgeiwo tione vasikana ngatipledgeiwo tione guys let's pledge tuone ngatipledgeiwo tione tine 50 pounds tine chii pane dzimwe dzatachazivi animona handeituone guys handeituone ane 5 pounds tikutongwa hatisi kutoshora tikutoida anenge ane 10 pounds nyaya mainzwa antika nyaya mainzwa ane 5 pounds ngaiuye tikutoida anditika ane 10 pounds ngakande ane 100 rand please guys pana atindine 100 rand chesa 100 rand pana chesa 100 rand so tukumbirawo guys tingoti uchangamu madiaries isusu tiri community page basa redu nderekubatsirana antika basa redu nderekubatsirana andimukuzwa so kuna Flosi hanzi naFlosi sisimeli munombobhayiza tinokuzai nyaya dzedu dzemashari kuti mutibatsire makuti tisapiwe nhamba reason nhamba yandadaro ndekuti muridzi wacho ane nhamba ataura kuti ari kutya skeptical of vanhu pasocial media anditi chiregai achange vainda vanoinda andika kana muchizoindawo mongokwirawo makanyarara tongozokudirect yamungokwirawo makanyarara moenda because baba havasi pasocial media havaiti zveyoutube havaiti zvechii saka it won't be fair kuti vange vachimburiswa namba yavo pasocial media let's say the truth and shame the devil animaona hatidi kudaro so guys tikuisawo mari guys handeitione guys tibatsire mumwe wedu hembe tiva nehembe vese guys munokwanisa kundibata tiona kuti hembe dzingaunganidzwa papi dzongosumudzwa andika indati ndinadzo dzichangosumudzwa zichinda kuko kwacho kunikiri kwarari hanzi thank you Shamiso, thank you my sister, thank you Shamiso 25 cheri yapinda 25 pounds yapinda. God bless you my sister Shamiso, thank you very much my sister, thank you, bless you, thank you. Right, handeitione guys, handeitione hanzi ndipewo SA account number. SA account number kubata maadmini vokuovapa ingotiudza kuti unoisa mari tizive iwo zita iri e-wallet kana kuti iri cash send animona hanzi vejobek tosendera ani batai maadmini enyu vejobek batai kuna jina ari mucomment section imomo room muwani mazano pamalive amoti anenge aripi handizivi saka pana jina pana shumbres bata ivavo tu ivavo pana jina pana shumbres pana namamoyo vekudurban manje hatina madetails avo hanzi hembe from UK iyi from UK yakaoma nyasha dzinoenda sei hembe liri kutangira pa8 months kusvikira pa17 kumazera zvichinda zvatingoti 8 months to 20 years because vanokura kavana pane mukomana pane vasikana hembe kuuk hadzingaenda hobho kuti tuchatodzisepi hembe dzavadiki dzevana but chekuindisa chocho dzinoenda nei hapana animaona saka tane 25 pounds tine 50 pounds tine amene vakusouth africa twanisa mari hatsandaziya animaona so guys hatindeitiona tokumbirawo guys ma5 pounds iwayo ari bho zvokuti 5 pound bho zvokuti 5 pound iyoyo bho zvekuti right namba yaiswa ye-e-wallet iyi manje ndikaisa ndakubvisa madetails acheri namba ye-e-wallet iyo yapinwa namba ye-e-wallet South Africa yapinwa namba ye-e-wallet South Africa yapinwa zvinhu zve-community guys, the community is a charity handika ngaindikudzei nyaya yecharity mari yecharity ukaipiwa kunzi ngaende kumunhu aibatwe hauidye iyi ndo mari ine kesi manje ndo mari ine kutukwa kuzere ine kesi vakuru
because iri pakuenda kubatsira munhu saka haibatwe unoendesa yakadaro ine kutuka unozvivharidzira zvinhu zvakawanda zvekuti tine mari dzecharity ndati ndidaridze ipapo right. So andeitiwane guys, pane vamwe here vanoda kubatsirawo kubvisa something guys, pane vamwe vanoda kubatsirawo here. Oh right, pane number 2, pane yaShumbresi, pane yaJina, pane 2 numbers dziripo apo. Animaona pane 2 numbers dzirimo. Hanzi can we do Mukuru admin? I think you can do Mukuru. I think so guys. Vanoda kubatsira muripo here? Timu vanoda kubatsira muripo here? Vanoda kubatsira muripo here? Timu and it will ndine 100. Thank you Chichi. God bless you. Thank you Chichi. Thank you that 100. It's a lot. Icho chitete changu fashion designer Gladys Jinjika, icho ndo chinondipfekedza kaichi mukadzi techichi chitete changu ichi ndo chinondipfekedza chichi pandoende kumafunction paya. Zvino zvinaitete kune imwe iri kuya South Africa pakaiona here yakanzi glittered glamour naitete mutoitira muroro wenyu zvida vanhu. Oh vakati South Africa ndi munosira chena sei unononyara wati ndabva kuUK. Timu UK tikuenda kunhikikiri kuuyu tave 10 iko zvino tave 10 vakuenda kuSouth Africa. Kuna Gladys Jinjika, kuna Yvonne Vet, ndo vanoita B must thank you very much. My sister. Thank you. Icho timu UK ndo ndiko nemi ndokubereka here ndokutengera bhutsu here kana ndambela guys ndo ndiko nemi timu UK ndokutambira rumba here arigani kutambire kuti munyatso kuplay ndokutambira rumba here kana ndombolo ndokutambira rumba here kana ndombolo ndokutambira rumba here kana matrasi akudona guys apurisa matrasi. Ndokutambira rumba here kana ndombolo ndokutambira rumba here kana ndombolo ndokutambira rumba icho hoyo hande team UK. Yes, at least zvikuita zvinhu zvokuti chera newono wahope moyo wako kuti ndakabatsira munhu, moyo wako unenge uri pari safe, so no moyo wako uchinyatsara kuti at least team UK. Thank you very much. God bless you. Hande varipo here vamwe guys varoda kumupawo something. Varipo here vamwe varoda kumupawo something. Musikana uyu handinotambira varungu zvenaekano varungu vangu katimu UK ndiko wenjituka timu UK ndopfeka wigi yehondo kudzoka mugame mune wigi yehondo right. Handei guys, handei guys, varipo vamwe here vanoda kumubatsirai. Hanzi unzai kuno hembe idzo dzakurisa wena iwe dzongorembera shuwa zvakaoma. Thank you. Hembe dzakurisa wena right. Handei tione guys, varipo here vamwe guys vanoda kuzama kubatsirawo guys. Varipo here vamwe vanoda kumupawo something. Ava timu UK hatigoni nayo zvayo shemu, hatigoni nayo, vanopindira shemu. Vanopindira mwari avaitire zvihombe mufunge zvidhafu. Varipiko vamwe muripiko vamwe vedu veteam South Africa? Pindirayo team South Africa, team America, team Canada, team Australia. Kopano pane vanhu vese muripiko vamwe vakavata kune dzimwe nyika, vamwe vakavata. Pindirai kavasikana, pindirai vasikana, pindirai vedu pindirai. Saka tichauya kuZimbabwe tinogona tozokuona handiti? Hello Jesse. Hello Jesse. Right, tishamutsvaga uyu ari wete timboshanyira patikusvika kuAfrica apa, timboenda kukaro ikoko ko timboshanyira, timbosvika paground anditika right. Sei samari yacho yakarebesa dhiya, vanotozotanga kuteedza life tonyatsodzwisisa handimaona. So guys, anyway, vatabanza maoko avo ndinokutendai. I just hope kuti kuna mwacho achizoona life after tadropa vachazoya vachiona malife edu aya. Vanhu vanotoita life dzedu usiku, vamwe vanotsvakisa hope, vamwe vanotsvairamba vakateerera, vamwe vanoenda kubasa vachidrive vachiwa malife vachazoita come through. Katika ma5 pounds machi ndichanokumbira futi kune timu redu kuseri kuti vaitsewo kana ma5 pounds kana ma2 pounds kuseri uko vakaita inotowanda futi.
Andimona totowanda futi zvekuti tigare tinayo kana akanzi pakati obva afamba achienda anditika. So dear Jesse, thank you very much. Chataura newe kuseri rega timbotsva. Hello tokumbira kuti ndimbokudropa ndichataura newe kuseri tapedza tichizoonesana way forward. Ndine vanhu vauya varikuda kubatsira pazvitupa, ndine vamwe vauya vachida kubatsira pekurapwa, saka ndichataura newe kuseri. Uri kundinzwa? Hello. Indafunga kuti maprayer warriors vachata titokumbira kukwira timbonamatira munhu. Hello, uri kundinzwa? Network. Ndati maprayer warriors asakukwira kamwe timbonamatira munhu. Wanike maprayer warriors nasa akati nyongo haasi kubatika. Dai maprayer warriors asi munomboenda kuholiday. Maprayer warriors munomboenda kuholiday. Saka guys, thank you very much guys. Gaitoni kune manhamba ndapiwa akawandisa kuseri. Kune vakauya kuseri vamwe vatoda kumubatsira nezvechitupa. Kune help yakawanda yandachiona ichipostora muWhatsApp kwangu. So now I'll attend to those people kuti tione kuti tomubatsira sei, but feedback tichazenge tichipai. Andimona tichazenge tichikupai. So guys, moinde henyu kunoshandigwa kuYouTube muchiziva maiwa ndichi nyaya maiwa inani muzimu ano ataura kuti nyaya dzenyu dzinonyogwa mubhuku kuoffice. Then bhuku rozoenda kumukati. Ozvinoudzwa nyaya dzako kuti dzichiverekwa kubva mubhuku romukati. Andimazvinzwa right. Pane ichi link rakapinwa iro. Link reWhatsApp group riri kupinwa naShumbresi. Tinonetsa vanouya vakapfeka mazita avo. Uye vachiuya naasisimeli zvichinyatsopinika zvinenge zviri easy kuadresa. Saka Shumbresi vari kuisa link iro ndere kuDurban. Function yeGlitz and Glamour iri kuDurban ichiita muna September. And isusu tiri kubva kuno takauya guys. We would love so much tiite lunch name. Guys, tikuda kufara pamwe chete, tapedza kufara pamwe chete toita futi lunch kana gochi. Toenda nemigochi tese anditika. So function iriko anditika. And if you are interested iri kuDurban, if you are interested kuti ujoinewo team isusu kuno tiende hanzi admit namati. Thank you. Tiende kune activities akawanda tichaita kana kuti dini andika link WhatsApp group iro. Pinda mu WhatsApp group iro iDurban ari kuDurban, pindai mu WhatsApp group. Pindai mu WhatsApp group. Rufaro anzi ndipewo link kuinbox kuramba kusoreka pano. Okay. Pindai mu group tichauya toenda kuDurban ndema Pronzika. Toenda kuma Pronzi tese andika tombofara. Anditika right. How are you my sister? Hello sis Mele, how are you? Right, sure. Regarding Edith, the lady, so that you pray for her, Aripo. Because I cannot be able to contact in Zikuri at Tom Civil. Okay. But if I don't want to join my sister, right, Rambauri Papa. Guys, Father, I don't join my sister. Tipana page pedu. Tinema tineta ma prayers. Tinema prayer warrior. Tinema anoita zvichivanu. Tinema zvichiprofita zvose. Andiona. Saka tive kuna macha ativa pandi panze. Vakwira vari kuda kuna macha futi newe. Uri kunzwa? Ndikunzwa sisi. Saka vanoda kunamata newe, iwe ikoko unenge uchivanzwa. Varipo vanoda kukwira guys, mukurumidza kukwira pa mufambe kana kuti masista anovai basa. Okay. Tinamate sisimele, tinonamata muzita renyu Baba nemweya mutsvene nemweya unoera. Baba tinosumikidza mwanasikana pamberi penyu Jehovha. Pane zvese zvari kuenda yeti through Baba tinomunamatira Ishe Wamasimba Baba kuti muporese Ishe Wamasimba musamusiya ari ega. Pakuchema pakutambudzika Ishe mirai naye Ishe wangu makatendeka Baba. Pane zvese zvakaitwa nemunhu Baba hazvina simba pamusoro pake. Ndinonamata kwembiri yezita renyu Baba. Makati unodana kwandiri Mwari, handisi kuzomusiya akadaro. Saka tinoisa mwanasikana mukati meruoko rwenyu Mwari, mukati mezuva ranhasi Baba. Musamusiye ari ega. Fambai naye, taurai naye Baba. Tiri kutaura nemi pakati penguva ino Jehovha, tichinamatira mwanasikana uyu Baba, muporesei. Imi Mwari ndimi mega munogona kuporesa, ndimi mega munogona kuita mabasa makuru mukati meupenyu hwake. Saka ndinonamata Baba, ndauya pamberi penyu Jehovha pakati penguva ino Mwari. Handisi mutsvene asi nenguva ino tiri mukati mekunamatira mwanasikana Baba, kuti apore, awane zvese,
awane zvese simbiso inobva kwamuri Mwari. Tiri kubata mapatsi ese anorwadza Mwari. Poresai mwanasikana mukati menguva ino Baba, nekuti muri Mwari mutsvene, Mwari vakatendeka, Mwari vasingatinyadzise, Mwari vanoti vatinodana vachidavira. Saka ndinonamata mukati menguva ino Jehovha, ndichiti neiwaya mashoko andataura Mwari, tinzwe iwo Jehovha mukati menguva ino Baba, nekuti tega hatigoni, asi kana muchinge muripo Mwari, munomira nesu, munotirwira. Saka ndinongoisa mwanasikana mukati menguva ino Baba, yemadeuka zuva ano Baba, kuti mumurwire mukati meupenyu hwake Baba, pane zvese zvakabatwa newakaipa kana zvakaitwa newakaipa, hazvina simba Ishe wamasimba ose mukati meupenyu hwake Baba. Ndanamata nekurumbidza shoko renyu Jehovha mukati menguva ino, mazviita mutsvene, mazviita wenyasha zhinji, muzita nemuropa raJesu Kristu nekuwadzana kwemweya. Amen. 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 Thank you very much, my God, the powerful prayer. Thank you, my sister. Thank you, Segai. Thank you very much. Right. Yes. So you can go hako tuzotaura kuseri. Right. So guys, ndakuinda tobatana mangwana panzenge una kuti panonzi kunamata vanhu kudonhedza manhamba. Ndi vanhu makoma saka mudi kunamata. Saka mudi kunamata vanhu kudonhedza manhamba. Panzi yaitinamata vanhu makudonhedza manhamba. Ndeka imi kai akaoma menenyu. So guys, ndakuinda tobatana mangwana panzenge anditika, if you've got your story that you want to share with me, with us as diaries kuseri, bring it on. Mangwana tiripo, uyatifambe nenyaya, tiripo panapa mangwana, tiri kumvenge pano, panvenge pauya songe. As ndisati ndainda guys, pane mumwe wedu anditika arikutengesa chuni ichi yanzi inonzi CR8 heke ndeye hair growth. Andika akanditumira ma pictures akasiyana siyana evanhu vanga vasingameri vofudzi, vamwe vane hairline dzakahlika kana kuti kudini, asi dzadini dzamerawo nechunichi. Saka iyo inonzi heke growth tonic yevhudzi. Animon iyo iyi. Saka ndatomboidira zvangu musoro mangu because iyi ndeye advert kai. Ndatomboidira anzonoisa. Saka ndachida kuti ndiitire pandiri, but ini bvudzi rangu ragara riripo manje. Ndachida kuti titange tese after 1 week moona kuti pakati zvino ini ndine bvudzi muhairline macho. Ndachiya kuti chinotodiko. Pane munhu here apa asina bvudzi anda kukwira apa. Ndafara ora tupenda newe. Ndafara ora ndokuedza. Ndibate kuseri ndikuedza. Can I have the account details to send the money, or else we'll send it to you? No, not to me, Lily. Yakandwa comment section 1. Yambokandwa guys, ndinokumbira kuti muise ndikikiri. Ndokumbira kuti muise mupewo ndikikiri. Mupewo number ya details achera yanga kaiswa. Mupewo participation details achera. Mupewo details achera. Hanza how much asandadzwa price. Ndikufana ngochimarket asandadzwa price. Mira ndimubvunze. Kana aripo here asina bvudzi. Guys, akwira up. Timuone ndoti atumigwe chake 1 oshandisa iye otodzoka amera bvudzi. Aripo here kana uripo send request asina bvudzi, uya nemusoro wako kuti hauna bvudzi upuwe ichi. Uya amtengesa muno mu UK. Uya ndiri kuda munhu anokwira asina hairline kati asingameri bvudzi kana pagotsi kana pai akwire. Tite experiment newe pavanhu. Handitoda zvinhu zvinenge zviri pajekerere. Tite experiment newe pavanhu. Anomaona. Uya. Kana uripo edza send request. Uda kuita kana ndoda kufonera newe ndikiri. Nandiri kuda kuti zvakanaka kuti tange mutadini. Ora itanzi 8 na maiko. Zvazviri kuda kuti titange tati munhu asina bvudzi tanga auya first. Shandisa first. Iri kuti connection failed buda udzoke. Iro risingakuri iroro risingakuri iroro ndo zvazvinoita handiti. Hanzi inogadzirwa neaqua aloe vera extract, sulfur, bambusa, vulgaris extract, inonzi xanthan gum, fenugreek, hostel ne mazita rapera handizivini. Hanzi stimulates the follicles to promote hair growth. Mira itimbomufonera iti kuti mari
senda okay vanhu vachoda kukwira sina bvudzi vakawandisa ndakungoti akwira papa chidani zimasha ouya okwira apa. I'm trying to add umwe munhu. Guys, ipaiwo kaleli madetails andikikiri. Madetails acheri emari guys. Ipaiwo lili madetails ekuisa mari acheri. Ngwesamza sine comment yake. Nangwesi kuda. Tutosha kuedha vanhu vari apa pamene kuti maka iri kuramba kuedha naimi ifoni yangu iri kuramba kuedha chinhu chikuitika. Kuti editing network. Yes, kuda ari kubasa. Tingoti editing. Tingoti editing. Indine headline saka ndishasa cheda ndinoziva saka ndine headline yangu chiva chabvani but still hazvitaksi kuti tiitewo mari tichitengesa zvaramo andika because ndo basa reduwo isu tinotochajawo totobhadharwawo sasocialite asi zvakanaka kuti munhu akwira apa ndikumbira atumigwe chake ane mhazha kana kuti ane headline yakapera andika opiwa oshandisa odzoka adzoka nebvudzi tochitanga kumaketa product. I'm trying to add haisi kuita mainhingikiri iri kuramba iyi. Maindoita sei? Iri kuramba iyi. Ndimbotisvayo kanzi maita ditoni. Iri kuramba kuedha iyi. Ndinokuta kuedha vanhu vasina marequest vakawanda paisi kuedha foni yangu amene kuti uyati decline uri kudecline ndokunetsa kwacho kwenetwork ikoko. Ndokutonetsa kwenetwork ikoko. All right, we are pinned. First, put. Yes, Smelly. Yes, what is it? Line 0. Hey, Murikupi. Cape Town. Mandi muri Cape Town kadima muri mu UK kamunari kuno uko. Oh, muri vanhu vari ikoko. So far vanhu kuno kuti maikuri kuramba ndizvichi kuti kamafoni yako ndotira kuedha futi. Iri kuti connection failed. Maiku. All right. Kuda vanhu vari kuno ku UK first andimaona because it's easier kuti mutumire. All right, Smelly. Andimaona. Kana yazouya iye kana yaita nditika then tochitsvaga manje kuti aoisa ku Cape Town ku Africa sei pamela ari kuningikiri uyu ari ku Africa toona kuti oisa kotopa munhu wana ari ku Africa utengesa ku Africa ikoko. All right. It's easier kusenda munhu ari padhuze ambotanga shandisa but magona I'll keep you in mind next time magona shoe. Right, team UK uya ikatione vasina bvudzi. Team UK vasina bvudzi uya itione. Team UK first kana rabuda bvudzi tochitsvaga kuti ochinisa ku Africa futi otengesa ku South Africa otengesa nekuno. Team UK yacho iri kubva yatika senda request va decline ava tokora doku South Africa tikuda vanhu vari muno mu UK vari mu UK hapana here anoda kukwira apa vari mu UK hapana here anoda kukwira apa nemaikuu iri kunetsa network yako omukudze kuzimu aiwa toda kutireka titange nevanhu vari mudhuze munomu so that tichange taona maresults. All right. Ready? Mwana wangu itoni. Mama peti hamuna green button. Mama peti hamuna green button. Hamuna green button. And I said that's your price, Grace. I said that was your price because I said that was my price. Chanongo zacho I said that was just that shangu zogoda kuti yeah. Hey. Hamuna yeah. Ha. Yes. Guys, torai screenshot. Yeba headline you. Torai screenshot na zvine umbo. Andika because ina picture ndina hope akandipa. But tikuda yedu experiment pano. Andika torai ma screenshot afed yemwana wangu uyu. Torai ma screenshot headline yake ida vatori screenshot right. Saka you want pachi address. Andika otumira kwa uyu. Dinayo. Funa kutochilita zvei. Funa kuno kudzikira makonda kuseva ndinokufuna yakadzikita asina pasina mazita angosara vanamba
Alright, tirega kutumbirai. Details. Then ndompa okusendera ichi. Andika uchichirisiva ndichaudza vanhu kuti akareceiva. Totanga. Tokokupa kana kuti week kana 2 weeks. You come with the results. Leta kuAfrica ndane vhudzi. Unenge wane vhudzi. Alright man. Wane vhudzi. Okay, thank you. Alright, iripo mwanangu, sharp. Right. Saka guys ndakuinda ndichika tapedza tobatsana mangwana tichitandara zvakare pavhekevheka ndika guys, love you guys and take care of yourselves guys. Mofambora rapo humba stoni anditika tokuba